Kanunzi kadzoka guys you must know better than kutambira padhuze because I hate nunzi with a passion. Yes, if I do wait a first to commend. Do wait a first to commend. Tanaka malaika zviri sei. Guys, it time to take and share live. Take others and share the live. Take others and share the live. Take guy share. Take guy share. Take guy mabrenu share. Free modi Mississippi will ghost kai. I see you free modi. Cannot be free modi sakawaona sei kuti life yaweko. Unyeba kwako unayo mari unayo data yo. Fava indiri right zvangu uri sei. Yes, Jim, thank you. Caroline Kache, thank you. Guys, itika chakachatanaka mapsleep maposa chirisa minzwa zviri kudidi. Hans, I was wondering where you are. Oh, Sissy Smith. I was here. I was coming. I was waiting for 7 o'clock so that I can come. Peace Mashi, how are you? Sali Kakumbi, zviri sei. Ana Jangwa, zviri sei, Shailini, upenyu, chakanyuka, ruva dim, tizwa netsai, kanodzirasa, Mary Rose or Raza Meno, Ivan, Mary Masango, Eunice Achihoro, Mary Nyarenda. Oh, thank you, my Ariel. Thank you. Fazi, Jiri Sei, Joyce Makuyana, Primrose Plantia, Eli Nota Patience, Anna Marau, Abigail Machacha, Barbara Musakwa. Thank you for taking Leroy Yada, Jiri Sei Andrazi, Starwell Chimuka, Jiri Kudidi, Maposa Barbara. How are you? Did I write wrong? I let them say, we Nimadiwa, Jiri Sei. Kwepa mozi sama glass. Saka ndikabvisa maglasi ganda rinoperere. Ndikabvisa roperere ganda ndikabvisa maglasi. Kana tiri rinenge richingovepo. Hariperi rinenge richingovepo iri. Maglasi ndekuti ndinyatsogona kuverengaona. Ehe. Princess Mofu ratidzo mugwindiri. Charity. Alia Makwarimba, Monica Matsemera. Ndiri right uri saying Misho Joao nometa raradza nyonga chengeta ichedzo. Guys, itai mchitega vamwe fast. Itai mchitega vamwe mchishare live. Tega iva mwe mshare live. Tega iva mwe mchishare live. Andika itai mchitega vamwe tichishare futi live. Tichitega vamwe tichishare live. Senzeni zviri sei epi mwadzi Tresha Rose, how are you? Blessing Tessa zviri sei ruvimbo kwa Jesu, how are you kwa Jesu ko kamchira isali maskera sei Smelly Swela zviri sei Molini Mwanyura Chikuni Embrace Bells wangu zviri kudi anzi bozve kuti makabvura jini. Oh, thank you, but hey, thank you, alright, thank you. Aisha, zviri sei Chimo, how are you? Grace Munyaradzi, Binyi Von Nongorova, Maina, oh, thank you, Maina Auntie, thank you. Christy, how are you? Rombiru Zengwe, zviri sei Prudent, happy Friday, nase happy Friday, chakadhakwa yanditumwa fanta chayo, right. Molini parnoda zviri sei maipipiwe naro zviri sei mazvita date mazvi Olin Yeu Gertrude Shiera wakwa mufakose maipaida aiwa guys itai mchitega vamwe mshare life guys tinzwe nasi show yedu Busted Abroad anditika nenyaya yemedha anditi dedzai vamwe guys ejisa nyanga zviri sei Linda Chipo Faith Shovera zviri kudi Vena Tita tire ndichakuziva imese nimusoro chero zvikaita sei Stema Kuyana Joyce Mpamiro akoni mandishona ndichakuziva imese chero zvoita sei. Thank you Maposa Barbara. Right guys, share live, take others and share the live, Yes Mnyaradzi uri sei waswera sei nasi. Thank you Phil Felicitas.
tegai vamwe Edith Shuro. Yes guys, vandisina zomorisa vamuzazoti sivela muna timorisa haimona ti manamba akakwira munenge muchiramba muchiwanda kuti ndizomorisa kweno 316. Hey, ihondo chaiyo. Precious Rose zviri sei, Prudence Mutoti, right, Blessing Machiridza, Ethel Mutsambirwa. Guys, honai Crescenzia denere tikuda kufamba nebhora panapa iti wangu dedzai vamwe fast move share live tinzwe kuti zvakafamba sei kuti vanhu vazosvika pakuti vanouraya munhu akaurayiwa kwai nyaya yacho chiregai muzviwire ina handisirini ndine nyaya handitika. So maswera seko salivonani ninja nitumela madekwana abuthi guys, muri seseki matima nenyika guys. Aiwa tasangana zvakare pachirongwa chezuva ranhasi handitika busted abroad. Mazuano tine new show inonzi busted abroad yekuti vanenge vachiri kumajere uko vachida kutaurawo nyaya dzavo vari free kuya pano vachitaurawo zvanenge vachitaura nyaya dzavo dzavakusangana nadzo zvakavapinza muchitokisi. Vazhinji vacho guys kana vapinda muchitokisi vanenge vatove reformed, vanenge vatove reforma zvokutodaro. Handimaona zvokutodaro chaiko zvoti chinenge yangove nguva yekuti vamirire kubuda vatange upenyu hunyuwani. And saka isusu pano padiaries we don't condemn people, we don't judge people, we listen and then we take lessons. Yes Aaron, tinotora malessons ipapo atinoona malesson iwo tichidzidzawo futi maconsequences zvinhu zvinenge zvakaita kuti vapindewo pai mujere. And yes, this is a positive page. Yes, it's a positive page. Hatisi page rekuti tinoya kuzobvarira vanhu tinotuka toita makohwa evanhu. Aiwa pano munhu anoyachitaura nyaya yake ega, ina ndiwe yachitaura nyaya yemunhu, munhu anotaura nyaya yake ega. But ndigainitange ndangodaridza Olin WhatsApp kumisa kunamba ipiko ini WhatsApp yangu namba ipafoni iyi namba sedzinopinduka everything inopinduka kumisa ku WhatsApp yekufona iyo ndo panonetsa ipa because WhatsApp iyo yamunokanda iyo imwe ndepa live chete haishande hantomboibati after the live. Hanmona saka munofanira kushandisa 064 ndo namba chaicha iyo yedu yese. Right, chekutaka guys rigaindipfudze panyaya yanetsa kuseri kunyaya yema ID esadikaya ekunzi ma ID esadiki. Panyaya yema ID esadiki yaya. Yes, I found out that some few people they were using those things antika kuitawo kushanda nazvo kufamba nazvo vachidini handiti. But ndofunga ndakataura nezvema ID waya pamazuva apfuura apa. Ndobva paita mwanzvadzi yestress chadoka Rwimbo, thank you. Mbva paita hanzvadzi imwe yakauya ichitodawo nhamba ndobva ndaipa. Saka mukadzi wacho akanga angwara manje akascreenshota bepa riyariya rakanga rakareba rimwe hombe riyariya panga pane nhamba remember dzanga dziripo dzeIntercape guys dzadziripo. Murume wacho ndobva takarega ndimbofona kunhamba idzi moza 60s gati yakanaka ndobva afona panhamba dziya ndobva atsanangurigwa nezvekadhi riya ndobva andifonera SIS ndafona pane one of the numbers ndozvandanzwa handitika ndikati right chega nditochi cross check ndobva ndapindawo panhamba dziya papane namba 2 ndakabva ndafona imwe yacho ndobva ndafona imwe yacho ndobva ndabvunza mubvunzo yese guys. Saka vese vanga vachiya kuinbox vachitipewo namba yemasadiki please guys do not go and pay. Manzwa musaenda kunobhadhara mari iri kutaurwa kunzi bhadharai uko nekuti isadiki ichi inozvi organization iyaya antika it's an organization hani muri kunzwa that card riya is not an ID card, it's a membership card, right? This is how they work. And vanoshanda pakuti vanomirira maforeigners muno nekune dzimwe nyika 16 countries dzesadiki idzodzo hani muri kunzwa vanovamirira pakudai. For instance wasungwa uri mumwe wavo uri member wakajoina club yavo iyo iya kujoina club yaya i800 rand club yavo it's only 800 rand. Sa ukajoina ukasungwa uri member yavo anditi mazviona vanogona kuuya vozama vokutsvagira lawyer vozama kumirira asi havana mapowers ekuti kana uri foreigner wapara mhosva vati uyu munhu ngaitoenda kumusha kwavo kana kuti vaudze mutemo zvokuita unongotongwa sematongegwa akona magistrate awagara uchiitwa. Anditi 2 ukafamba murodhi ukasungwa nehome affairs handika ukabudisa chikadhi chiya chimembership card unongosungwa nehome affairs. Haikuregi home affairs nokuti wabudisa chimembership card chiya haisi ID imembership card. Saka unongosungwa nehome affairs havana chekuita nehome affairs vanhu vaya. Itori organization iwe muno iri kuda kuzama kumirira maforeigners pane zvimwe zvinhu chinhu chimwe chete guys. Pane nyaya yemwana ushu pana papakaipa nhasi udzai vamwe vauye pane nyaya dzikutika dzikuhlisa pano. Muningina ndavi pa live nachita kufonera wangu asingabatiki. Can I finish saying what I'm saying then ndobva ndakufonera bekira ambaramba uri pa WhatsApp ipapa. All right. Pane nyaya inodohlisa apa.
pamwana iyeyu yaitika mufunge kujobheki kuzvimediweka zvinhu zvaoma muno. Saka kana waenda kunotorako chikadhi chiya handimaona wongoziva kuti waita member yeorganization iya handitika chete pandaona pavataura zvine musoro zvoga pachikadhi chavo mwana haarambidzwi kuenda kuchikoro ukabudisa chikadhi chiya. Kana uine vana vanga vari kurambidzwa kuenda kuchikoro vachinzi vana mapemiti ndiwo ungatoda chikadhi chiya handimaona ndiwo ungatoda chimembership kadhi chiya icho chocho ndabvunzisa futi ipapo mwana wako nekadhi iroriya havana mvume yekurambidza mwana kuti asapinde chikoro because uri member yeorganization yavo dzemuno idzi vanotokumirira kudepartment of education kuti mwana apinde kuchikoro ndopoga pandaona pachinoshanda zvine musoro handimaona. Saka kana une problem yekuti une nyaya yenhingikiri une nyaya yemwana ndopa ungagona kuchijoina ichi kuti wane chipepa ichi woinda nacho kuchikoro kuti mwana wane nzvimbo handitika chete. But chokuti home affairs bodo hakuna munotosungwa mazhuwa makatochibata mukatochibusa munotosungwa kutoperekedzwa nechipepa chenyu chimuchinda handika because after that ndazobvunza vekuhome affairs shuwaka vadondisekawo vanhu vari kuhome affairs anozi vakati zvamakasvinura wani naye Mrs. Melly mimbe kuti havana kuti mama sharks ko zvamakasvinura apa mama mabhaiza sekati aiwazve togona kungojambiwa nekombiyuta tichingoti kwanzi chichiita ataida kunyatsa kuhwisisawo kuti zvishikanzi this is good vandisanangura exactly zvandasanangurwa nevava vekuintercape handimaona exactly zvangosanangura kuti aiwa vanogona kungozokumirirawo waitawo zvawaitawo kana kuti wasungwa asi havana right yekutiudza kuti isu tichiita basa redu kana usina documentation yakatokwana unotongosungwa hani muri kuona. Saka ndo nyaya iripo panyaya yesadhiki ndosaka vanhu vese vanga vachiuya vachiti SIS MELLY ID tipei namba yemunhu adhingi ndani chikudzai kuti mirai ho imbomirai ho mirirai live yangu ndo feedback yandinayo iyi. Asi kana uchiri kuti uchiri kuda hako ndakutsanangura pano palive number aiwa namba yavo ndinokupa asi niko ndaudzwa kuti uko ndaudzwa kuti 800 saka dzamunenge mozonochajwa kumberi uko ini mara handidzizivi ende handinei nazvo handimaona ini ndaudzwa kuti 800 fair saka iwe zvaunogona kungoita wangwara handika unogona kungotora idzo namba dzedze wofona direct ikoko wonzwa kuti in case udata zvinhu zvevana vechikoro wonzwa kuti zviri kuvanojoinisa sei iwo zviregistera wega ne800 yako nokuti obvious kana wakuenda kune vana vakusvitima agents aya inenge yatozokwira mari iyoyo handimaona inenge yatozokwira mari iyoyo. Saka ticharamba tichingohoma information handitika I'm so happy kuti titsa kuna munhu angabhadharisa angabhadhara kana senti so far because tikadisa kuti ndinotora mari yedu tiende titobaya live patani mangwana tinotora mari iyoyo handimazviona because takapaona kapavanogara paya takaendapo paya nabamini vaya tainotora mari yangu ipo paya yemudhayarisi wangu zvino hapana wakabhadharawo so far ndatotraya kutonyatso investigata saka square handimaona aiwa haasi kukanganisa wokupa agent kayechiorganization ichi but pakuzonyepera vanhu ndo paari kuokanganisa hanzi masters rumbidza isatina masters isu unokana chida kutumira masters unoisa PayPal isu ita zvePayPal andiselina ingoisa iPayPal put PayPal atina hedu zvemasters isu takanyitsatapuwa masters nasuka masters mazana asi kungodonza zvokumanya hamene tine makaisa eligible naimi kudhara kupiwa yes faith maita zviri sei andiselina isai kune vaningino vangu vanoda kukanda amaroli vaona ndichimwa fanda nasi vakati aiwa hamungamwifanta toisa hedu kuPayPal right. Saka information charamba chikutsvakirai guys kuti ndinzoti mapepa aya achaboka chandoziva guys chandoziva one way or the other mukotonoboka chete. Saka imi garai makagadzirira garai mune zvimari pasaidi muri kunzwa guys garai mune zvima chandoziva iko zvino zvinogona kuve tight because uyu minister mushegu hameno yeyu uchiri kuita teki nevanhu vehome affairs because anoziva kuti uori hwose huri mukati mehome affairs ndo mahuri guys hakuna munhu asina price everybody has got a price muri kunzwa especially muno muSA everybody has got a price zvichingonyarara izvi zvangoita sokuti zizi mukona tanoona namachiko guys ndokutaurirai home affairs inenge yatanga mabasa ayo. Saka imimi garai makaisa zvimari paside because inini tinindendiri nzeve dzenyu muri kunzwa ini ndovaziva futi kavanoita zvinhu zveikoko kumberi uko kana ndangobata line riya rangovhugwa munoinda asi you go at your own risk handika indi ichikukudzai nokuti zvazvinoita ndezvekudai sida kugara ndakudzai chokwadi guys pavanovhura magame avo ikoko anti mazviona pavanovhura magame avo uko kune vanowana maOG asi in the midst of maOG kune vanowana mafeki iyo igaro ziva ndagara ndakusanangurira mugare makaziva kune vanopiwa maOG hamatoona zvapita sei kune vanozoti wakuenda kunosikanisaka yonzi mukombiyuta haimo handimaona asi
asi iri original sticker original everything asi mukombiyuta inenge isimo kwaita vanoita lucky kutoti ine tosvika shutuka 1 uchitopinda hamene kuti vanosanganisa sei hamene kuti zvinofamba sei saka kana wazoenda that is ukazonowaitawo munyama wekuti ndiwo wapiwawo chichi kuti mukombiyuta hachimo that is got nothing to do with me inini ndangokuti nechingoti ndibatsira neni kuita mabasa enyu azhinji amakuthreatena kunzi mabasa akuda kupera hanti mazviona kuti murambe kumwana kuramba uchishanda icho chacho chidhura chimudhodlo chavanenge vachipa vanhu icho chisima mukombiyuta ichi munochipa wazati unoshandisa kuno kubasa unochishandisa muri kuzviwa guys kubasa unochishandisa bosi wako haamboindi kuhomafesi kunoverifya unotochishandisa chinhu icho chiya ukatofamba nacho mutano mapurisa ukatovapa muri kunzwa usazongochibudisa chiti chimudhosho chiya kana usaka nehome affairs because home affairs inenge ine scanner hani muri kunzwa inenge ine scanner saka kana ine scanner home affairs vakasikana kudai so unotonzi fraud vakuda kuzoti wakachiwanepi saka kana une mudhosho ukaona wasangana nehome affairs beta kutotora handina passport usungirwe kuti uri illegal immigrant usaburise chimudhosho chako taura kuti handina bepa handitora zvachose wodhipotwa zvako wonodzokera kubait bridge usachibudisa because ukachibudisa itori mhosva yave manje yadarika illegal immigrant wakutonzi fraud vanoda zati wakachiwana kupi handimukudzisa chatiri kukudza ndechekuti mukoto uchaveko garai mune zvimari pasaidi mukoto kuveko uchaveko iyo igaroziva makore nemakore zvinhu zvekuti handizotauri hangu because munongozivawo guys kuti ndine vamwe vanhu vanenge vachingondiataka for no reason unoita kunge uchanotengeswa hanimaona kana kunorumigwa kunzi havazodai ndosaka zvimwe information but ndikutogorero ndikutogozvitaura hanimaona because hapasina chandisina kubvumburudzwa nechekuti ndingachatila kuti kwai rekandidai aiwa ndangodzagara chero kadii unongobvumburudzwa chero usina chawaita unongobvumburudzwa chero ukaita seizvo zvinechingotogwa pasina chingobvumburudzwa saka the best way is for me to give you information andika ndichapa information anzi mvura inonayira vakaipa nevakanaka ndichangopawo information kune vakanaka nevakaipa vacho zvese handi reward yangu haisi kwamuri iri kuna Mwari andimona reward yangu iri kuna Mwari chandoziva much kubva pana machapa zvichida kumberi zvinenge zvadzikama zvese zvokuti porena zimbabwe kunenge kusisina hanimaona munenge makuzvitora izvi hakune mamero faith ndochokwadi saka dzimwe information tetinadzo but kuti nechitodawo kushare nevamwe vantu zoti vamwe vangu vari kutambura havana pakadai but kuti ndivaudze unoita uchidi unoita uchibwedza but gore rino ndakati ndichange ndichingozvitaura hanimaona zvagara nafaith nokuti chero ndikangoya ndichizvitambira ndichizvisekera ndongotukwa chero ndakauya ndichindaongo saka zvakangofanana beta kuchikuita bhora mberi kutongokavira bhora mugedhi ndozvitoripo anditika saka guys ndakutipa ipapa anditika right number 2 ndine murume varume vaviri vari kuda vakadzi muri kuhwisisa ndozati apa pando panovhutavhuta maclarks enyu apa maclarks anobva atamba handika right uyu wekutanga ari kuda zvemarriage guys usanditambisira nguva yangu chakuinbox uchida zvekutamba handika uyu wekutanga wanditaura uyu hanzvadzi handika very active pano handiti but munhu ari kuda zvekutorora ogara pasi ane mwana wake 1 handika but ari single munhu ane 37 years 35 37 mina ndifoni tinyatsove sure mina ndinyatsofona tinyatsove sure tisati ndafonera hanzvadzi yangu iri gainditoudza kuti ndikuya garai muripo aihopo varipo brother muripo handiti ndokufonerai majemajembo mira ndipedze kupa maannouncement ndokufonerai garai muri paline right regai tifonere munhu utobva watowana chi zvauyu zvakaoma munhu wangu uripiko right kaitiwe indokuvigirai zvose guys muzondituka nyasi ndenichikupai zvose ndichikusherai kwese ndenichikusherai varume ndokupai zvese ndokupai everything saka uya nazvekusetla guys akatondiudza kuti ndikuda zvekuroora simeli nokuti anodhiraivha matraki saka mwana mudiki ari kuti ndingachakuvara musana mari ndakasevha imba ndakavaka handika chandisina iri partner kuti ndichigara nayo pasi saka ari kuti pari kupera permit yakapa ari tobva tosiya hachadi zvematraki ari kuda mukadzi ari business minded pamari yana yekuti you can go and start a business muri kumusha hani muri kunzwa
because akavaka kudhara akazvivakira kudhara ane pekugara ane tunhu twakewo tokuti mari yake anayo ari kuti pensheni yachapiwa neimwe mari yakaseva everything ari kuda mukadzi wekuti vanonobatsira vari kumba hachadi hanzi noti chi DQ don't worry anosvika next week don't worry uripo palist next week anosvika don't worry hanzi musana ungapera ndiri mwana mudiki saka akuda kusiya handimaona saka iwewo kana chikudavira nachitaura naizvozvo so naye uda ngondishandise airtime yangu panapa ndozvaakungoda uyu orit abva fona ndozviti wakanaka ka utori munhingirikiri utori parodhi ndiri palive izvozvo hanzvadzi chitona ndakadai so vakadzi vari kuita kutogwirana vari kuita kutokugwirana izvozvi ko handindopana tanga kutaura nhasi here ndichivaudza kainformation handi pamwe posa pana ndichiikangamo here chazi aiwa chiregai kudaro kandinotorwa nevamanyawo pava ndikadzimara ndaakuendwa neni kumujondolo aiwa hatidaro kwaudi kwatadza fesi yako iyi fesi yangu handichavarakidzwa zvavo kana paita vanenge vachida tozoita video konawo privacy okay pakanaka oright saka wakatigara makore mangani iwe wakati kubva pamakore mangani kusvika pamakore mangani panopa munhu amachuwane mpunga wakadzi kubva pa 2029 31 kana iwe wakati une 35 here iwe ndirimo 35 imomo ndo mandakagara ende vaudza kuti une mwana 1 ende wakati uruda munhu wokuti wakuda kuvaka because mumagara apera nekugara mutiraki wakusiya zvematiraki ukandiudza kuti une mari yako yawakasevha ende une zvese unozviita saka uri kuda zvinhu zvokuti udi ukwanise kugara pasi chete uchisetla nokuti magara angaperera mutiraki munhu akati ngwarangwanduke istere kwete akangwarangwanduka zvotakaita izvi kudai kungwarangwanduka kudai unozotigona here nehanzvadzi tebuzana mamoyo idzi dzakaipa tebuzana mamoyo idzi tinogona kuzvambarira muloni kade kumasvingo tikatoga mapikicha takavata muloni right guys muri kuzvinzwira ndika pari kuda munhu akachanga muchangamo kuti ari ndakuudzai kuti anoda kusiya basa uku kwaari uku ari kuda kuita business saka ndodawo mukadzi zvandokuziva kuti usangoita zikapu riri musherefu rokuti murume unokuitira zvose paipa nenishaura paipa kuti learn to be independent mukuona kuti varume vakutoenda nemadhimands acho kuti ndodawo munhu anondibatsira pazvinhu zvandechida kuti tironge ari business minded wokuti tikatiga tichi chakadai so indikabuda ndakadai iye unosara achitengesawo zvinhu chibuda kwati tichiita business achiita akadai so handi muri kuzviona ndo nyaya iripo saka nzvadzi kwai haugwarei alright marriage chiri right alright hauna kudzoresa marriage zvino kana kanzwa zvehasha hauzondirovere here vanin'ina vangu iwe hasha izoutaura idzi alright saka chirega ndiitore ndakuchitora macv saka unoda munhu akadii tochitora mumagaro ari important here kala iri important here kureba kuti pane anything yekati ungoda munhu ane unhu nekugona mvikiri nekugona zvekungwavhangwavha izvi iwe naiwe hanzvadzi saka pane munhu angabvuma kuti ndichidhura ndiye pane munhu anobvuma tichiro isu zvidhura tibvumi kuti tizvidhura isu but mazuvano vakadzi vanongogeza kune mukadzi asingagezi mazuvano vakadzi vanogeza zve vakadzi tinogeza ende tichizoora futi kokutlei kufirita hedu tiofirita nokuti firita inenge yakaiswa nefacebook kuti tifirite zvewe asi atiofirisewo everyday asi topota tichifiritawo kuzozviita zvenyu hazvina problem plus I'm not looking some beautiness yekuti inozonditadzisa kana kuti kana tauda kuzoenda mumusha mbonitsemurawo ndienda kunzwa tsitsi ndodawo munhu ari pakati nepakati saka kune vari kubvunza saizi yebhutsu kuti muri saizi ani pabhutsu apa bhutsu yangu kwaMr Price ndoiwana kwakamenzi inowanika size 8 7 7 8
Okay, yeah. Paita size. Tsoka yangu yakanaka. Alright. Size 7 ne8 apa ndo pa boots pa vari kupfeka pa 8. Pari pakati nepakati, zviri pakati nepakati pe size yeboots. Saka ndo size 7 ne8 ndo zvavanenge vachipfeka naika. Saka ma CV wose guys muchikaenda ku WhatsApp yangu tochizoongora saka kuzve kuti chi ma speaker kana kuti ma amplifier azvina basa izvo. Kana kuti cleavage azvina basa. Pari kungodiwa chete mukadzi wokuti wokanzi mai ningina nikataurisa nemi yake noti ndomziva. Simkai mumira apo. Hauhonya hazonyariwo untotaura kuti medhe mangu avo kwete kuti havari pakati pevamwe apo mukati mune vane vakadzi vomundomba variwo mu nokunyara kunongedza ndo paari kungodaro handitika right. Saka please mome kashati ma CV madi makanda saka ngadzi chidriver tisakudisturb iwe tozotaura kana ndapedza life yangu. No stress. Ora sharp sharp right. Saka mamu waka ndiyo kutanga uyu regai tipindewe naikoni kwina ati ndirisisive vanhu here ndio basa rachozve. Mani ndiri palive ndogona kufanira ndapedza. Right. Ndo basa rasisi zverero naye wewe hauzozivi here musisi unongo atomhanya uyu kwa ndiripo 31 uyu amanya zvisingaiti ndokuti ngwari ngwanduka kungwara right ko muripi koya ndivete uripi ko murumushu kuni manamba anozowandisa zvima WhatsApp messages ekuti ndikasangodai totopinda pisi chaiko wendipi zvemurumoya Mwari kumurume yawaendepi ushu ndamuwana uyu uri Cape Town ushu ane 31 uyu ari Cape Town uyu kuCity of Reggae ane 31 ushu ane 31 handina kuzobvunza size yebhutsu asi ari kuCape Town uyu une 31 saka uri kudawo zvemunhu werudo wekutoti ndikuda hanzi asi atotaura kuti hanzi I am handsome atonyora kuti hanzi I am handsome ndo zvataurigaitira kuona kuti uripo here paline timubati kwanzi I am handsome andimaona kwanzi I am handsome ataura uri handsome Patisoni zviri nani kutenga bhutsu mumisi prize ka asi wakavaka pane kunotenga bhutsu yelebhu handiona asi usina pekugara saka I applaud munhu anototenga ake bhutsu ake mamisi prize but upenyu hwake hwakarongeka pane kuita fashion yekuti uonekwe nevanhu asi uchigonya paspacing zvezvakangooma izvo zvezvanzvadzi kudaira kana handsome handsome wofuti ndititore namba yacho ndimufonere direct kuda ngondidlira airtime yangu apa vandipiwe airtime yacho zvangooma wazvo nenda zvitengerwa airtime yangu nevaning'ina vangu padiaries iye uyo aripo wani nenda zvitengera nevaning'ina vangu kuda ndimufonere direct ndamuona ave online one. Yes handsome. Hello. Uri sei handsome? Kuri bhoko nevanditirawo zvendi video call nayo hanzvadzi ndimbonawo zvehandsome. Kama mukunga umwe waitawo video call tikaona handsome uchinditsirawo ini ndione handsome. Itaka ndo switch ndakuswitcha ndaswitcha chidaira uri handsome sure. Iwe ushamusikana iwe hazviti ungashaya musikana munhu akanaka kudai yabva yakati munhu akanaka kudai soti kwai unoshaiwa musikana hakuna zvinhu zvakadaro shuwa uri handsome zveshuwa. Maiwe vakadzi vazara vedu vemaiwe kani maiwe vakadzi vazara uye dikisi vakadzi ava aiwa asari handsome zveshuwa asi lusi asi kunyepa unomuone ari handsome zveshuwa ko wadonha sei wadonha sei zvo unozoroora sei data uchayiwa data iwiko zvino iwe
Alright, saka musikana ukazi wanoda nemakore mangani we? Achi? 31. 31. Iwo ne mangani? Iwo ne mangani? Ko iwo mukadzi unoda mukadzi nemakore mangani? Angopa 28 kusvika kana pa 35. Saka chirakata mukuru kwaura zvina basa anditi chikuru rudo. Saka pane zvauno expect here pane zvauri ku expect here pamukadzi uyu kana kuti hai unongoda munhu chete? Ndinoda munhu. Saka uri kunzwa kuti kutown of Reggae kwakuna vanhu herewe? Kuno. Kuvazere vanhu vanoitei? Havasi serious? Marriage inenge yafamba nai? Anenge ngori mahwane kuti vanhu vachononga vasingateereri kutaura navo pakaita. Plus marriage inenge yatofamba nditi asiko mazano kwakudzokwa kune mudzora vanhu vanodzora marriage inogona kuswa pazero. Vakaenda kuna zoko kwaziva havani kwaibhentete marriage dziri kuitwa pazero. Alright, saka iri bo saka ndozo alright, saka iri bo ndozokupa manikikiri macandidates kuseri kana ndapedza life yangu. Alright, sharp. Right. Saka kana wakuisa munikikiri CV yako unoisa CV uchinatso specify kuti we Cape Town handika kana kuti Shofe. Anditi unoisa CV uchinatso specify kuti we Cape Town kana kuti Shofe. Anditi right. Apa ndapedza apa. Okay. Hello. Yes, and that's. Aiwa. Namba ndopa macandidates nini? Namba ndopa macandidates. Vanenge va qualify ndo vandopa namba. Alright, sharp. Right. Anogara Cape Town. Andika right. Apa ndapedza apa handiti ndapedza. And then kune vanhu rume varipo handika ndinasisi vangu vane 50 years vari kudawo murume. Vanhu rume vari mu comment section mukana una hama yako iri kuzvi 55 6 iri kudawo companionship. Handiti pana sisi vedu vasisi vangu vari pana pamudiaries handika vari kudawo murume handika vana vese vatokura vave kutoshandira vatove kune dzimwe nyika vasara vari voga vanogara muno muSA vane tunhu twavo vakatozvibatanidza vane kaupenyu kavo kari right vasara voga vana vose vainda saka vakudawo companionship vedu munhu anova varedzawo munhu wekuti vanotaurawo nyaya vachikwizwawo makumbo handimaona chero mukasaita henyu bonde handimazvona asi me muchingodiwo mune muchingoti wapo neapa pamuchipenda muchingogunzvanisawo zvinhu handimaona nokuti 50 handimaona dzimwe nguva murume anenge achizoya ari kuzvi60 kana kuti kuzviyameno handimaona saka vanodawo mukombanyeni yekuti vanenge vachitaura nayewo vachigara nayewo pasaidi vachisekawo vachiitawo makuhwawo vachisheyawo nyaya vachionawo generation pamwe chete vachidaro handitika saka please kana muripo varume vari ku55 60 70 zvichikwira handitika please mubva mandibatawo varipo sisi vangu panapa vari kutsvaga uchi vari kudawo munhu kuti unozati patsonjero ndikaita 60 years ndongonidawo munhu hazvidewo kuti 60 kana kaita 50 years kana 60 years ndechida kuita bonde haisi nyaya yebonde chete inyaya yekuheva a friend somebody talk to ona kana uri ku foreign land handiona hauna mashamwari hauna chi ungorarama life yako yekuenda kubasa uchidzoka handi hauna murume you become bored unopesira wava nedepression handiona saka kana uine chimunhu chinobuda chikuudzawo I love you hapana dzimwe nguva haisi nyaya yekutomboti kudana kuvatana unogona kuti pasina kana zvese zvokuti bonde kungovata makangobatana kudai semangokadhilana kudai it's enough it's enough plus mazano chero akaita 60 years munhu chiweti chakudzorwa chakudziswa marriage saka hapana chinomboshamisa marriage inotodzoka zvokuti newe uga unotopera pawo handimazviona 50 years varipo vane 50 years handimaona chete
munhu anongodawo munhu wake kungotaura naye nyaya yawo nokuti achawamboona here zvakadai uyatoone news vanhu vakadzidza kava vanhu vachida kuona news handimaona vanhu vachida kuona news vachididi vari kudawo munhu mukuru 55 zvichiindawo kumberi handiti 50 is not old ka handiti but isusu hantiiwo mapiyana anenge achiti 50 is old here saka tingataura zvokuti 50 zvinonyadzisa kuti tiuti kuma-50 years kugomasa kuti vanhu vanoitana zvinonyadzisira vari kuma-50 years hazviiti vanhu vakuru kwati ndivanasisi vedu saka we have to respect izvozvo hatikwanisa kutaura mashoko akadaro isu tokwanisa ngotaura kuti vari kuda companionship yekuti vanoda munhu ungotaura naye nekudididi zvinozoitikawo hatizvizivi isu hanimaona zvinozoitikawo isi hatizvizivi hanimana sitokuziva vanenge vachida nokutaura navo nekufarawo nekudii vadiki asi vanhu vakuru kwatitofanwa kuti tivaremekedzewo tivapewo respect yavo hanimaona saka sitokuziva kuti vanenge vachida kudawo kukombanyenyi zvokuti vazodii inatizviziviwo hanimaona chete right tabva ipapo guys topinda panyaya yekuti imhika ini ndikuita kurwadziwa ini guys hameno zviri kufamba sei mwana anga achifona apa sisi vake vaguriwa musoro kuJoburg uko vaguriwa musoro nemurungu murume wavo as we are talking right now saka ndikati ndivafonere right now nyaya iyi asi guest yedu iripo hayo haina kwainoinda hanimaona haina kwainoinda regai timufonere fast mwana uyu munzwe nyaya yacho inyaya dzimwe dzekuti unoshaura kuti zviri kufamba sei wagugwa musoro kundochidavira kana handindabva kutaura ndikati ugare kuri palaini najeso nokuti ndikavhira ndatanga tiwodi kudisturbiwa takufamba nenyaya yedu wendei whatsapp chete namba yacho zvifoni unenge asiiwa uko regai muzviwire moga indati nyaya muridzi pana pamunhu anaitaura nyaya yake hachadaviri iyo zvifoni yakandawa kuori kuita zvimwe uzofona taapashow right tichamiro tafu abvawe ndanda kutokata foni aiwa ndakata foni ndikufamba murodi saka pane rima twenda saka ndaenda ndapinda namba ndakafona bhosi matopa mapato apaspeed saka ndowombodropa muri kure zvakadii tosvika mamanje after how long because ndine munhu andazopinda pashow saka mosvika after how long ngataura chii chaitika naye anga akarohwa nemurungu handiti saka vanga vakachata saka murungu akabvunza akabata meseji yekuti murume aichita saka abata meseji yekuti murume aichita abva abvunza murume kuti ako kuchitirei chichamboyanyoneta saka abvaudza murume apedza kubata meseji kudai abvaudza murume kuti aiwa kana uita zvinhu zvakadai zviri nazvo kuti iwewe utese ubudako mumba because mangwana chamuka ndichienda kukoti because muchato wavo aiti zvoni kana ahura ndianofanira kubuda mumba muchato wavo ndianofanira kubuda mumba anobuda hapana chinhu chaanowana saka vanga vane zvinhu zvavanga vatenga kumamotikari vane zvinhu zvakawanda murume akafunga kuti aka ndikabuda mumba ndikasiya mukadzi ane zvese tindizotenga kuti one azviite regai nitese regai nomuurayi murungu uyu ndewo mune muSAU uyu ndewo mune muSAU alright mabhuru alright nopakatora banga
cheka. Akacheka pai. Akacheka musoro, akamutsipa. Saka musoro uri pawoga, msiba uri pawoga. Yellow. Hello, akacheka zvokutobvisa musoro. Musoro unazobva changa cheko kuti rese maoko akamucheka zvakaramba zvakanamira but akabataniswa. Hey, ndo nyaya yachichite iyoyo, iyi nyaya imainzwa nanini? Itori yanga iri maoko memapurisa because just takapatakazofonerwa because akauraya musi Thursday apa anomukanda kudhemu. Akanda nekudhemu, akanokanda kudhemu? Akakandwa kudhemu mukati memvura. Saka pane vaipfuurawo ndovakazomuona vanonga bhamesa mapurisa bhodhi iyoyo. pane vakamuona bhaso vanonga bhamesa vakanhonga bhodhi kana kuti vakadedza mapurisa? vakaona bhodhi vaudedza mapurisa bhawe mapurisa ndopakatora munhu ndobva vadedzera kuno kuredhi kuemero kunoku tipane mukadzi musimba akauraya but satarisa anga akarogwa bhozi anga akachacha panyaya yatitorera ndopatakazofonerwa isusu tiri kumba apa iye anga akachitakura shit. Saka murume uyuyu pakakanda munhu mudhemu akatodzokera mba anogara kunge zviri normal. Akatodzokera mba anogara zviri normal after 3 days kwabva zvinhu mapurisa kuti ndikutsvaga mukadzi wangu handina kumuona takanetsana musi weThursday pandangobuda pandangomusiya ari mumba saka ndatozodzoka ndatozonzwa pane munhu akabayiwa ndatenge ndinotsvaga mumapurisa ndokusungwa kwakaitwa. Mapurisa bati how come iwewe woshaya mukadzi nasozomutsvaga wozomutsvaga after 3 days svika nefoti achadzoka aidzoka sei mafoni ake anga ari mumba munhu uyu anga akatopa pfeka inonzi pilintop mumusoro ndokazoti anga akurara svikanzi aiwa tsiri saka pakadaro mapurisa eforensic apa watenga kutsvaga vaona ropa mubedroom mumotikari makaisa mutunha chacho saka vadaro manje vabhavharwa kwe3 days saka isusu patazobva kuzimbabwe patasvika ndururu saka patakasvika kwake takatosvika atoenda kunonzi kune tumwe tumapala akuda kutopisa bhodhi anga uda kutoincrementa bhodhi naiwe yange akutopiswa bhodhi yai saka todarosvika kuti hatinotara zvakawanda tachiziva zvorinzira tivhurirewo dho tikwanise kuchema mukoma wedu taraonechema mukoma wedu zvikanzi hapana dhora ndiko taitore tokumbira kusungirira hembe dzake kana pashiti because ashaya hatikwanisi kuti isusu chivanhu chedu chinoti munotora exactly zvikanzi kana spoon kana kai hapana chamunotora hapana chamunotora takabva tatosiya saka pachipapo tasina kana kwekurara apa tange taunoona ndichemama yedu saka iwo uri chii chake musikana shaika munondotedzera ndiwo unoteedzera anga nemakore mangani mwana uyu? anga ari wa85 anga ine 35 years zvanga ari mudiki ko vana anga nevangani? anga ine nhumbu mutumbi pataona mutumbi anga asina nhumbu hanzi hatina kuona mwana but nini anga tone nhumbu ine 8 months ndo zvaikuudzai? Anga tone nhumbu because pandakaenda kumba December ndakatomusiya tumbura kure hei nei mari saka mazodii nebhodhi? saka nhasi makuseni manje makuseni tazofanwa nemupurisa zvikanzi atosvika paasvika kudaro auya nekakofini kakakomerwa nedhirezi reblack kofini yacho hamuna mablanketi kana ichi zvazvokutanguya mushora imbwa yakauraya kuti aneirasa saka akaditi ndini akaroora mukadzi wangu takachacha saka haanede kumusha ndoita zvinhu zvandikanaisa anga kutongotora pasina hamwe pasina chinhu anga kutongotora mutumbi kunoviga kwete kunoviga kunongonorasa saka mapurisa akazoramba naye tazoramba tikamira papala vamwewo mazimbabwenzi ari kuno kubva vauya ndadza kuti kwatozoita hondo ndadza kuti kune hondo hondo patoita hondo vakati asimbwa mwana nezvaari zvacho zvaukamuita murume uyu anga nemakore manga? Ane makore manga nemurume uyu?
murume waya ni 38 kusvasiriwo munhu mukuru zvokudaro agara munhu uyu kubva vagara nguva yakareba zvikadi vachigara vese vanavo 12 years zvairi nguva yakareba 1 12 years saka komapurisa inda vasiri kumubata kuti tiri munhu ato muzimbabwe I think vakutongotsika kuti haana basa muforena haana kana basa ende nyaya iripo ndekutozonzi zvikunzi mapurisa aurayirwa mainsurance anga ane mamwe vanga ne 6 mainsurance saka vamani mamiliyoni saka atireke yeah it makes sense. Now it makes sense wakutaura inogona kuve iyo reason kana purisa riri kuti mainsurance kana uchitora tanga nemavanga nemainsurance 6 anga akanyoresa ese kumukadzi then yeah it can be the reason haiti madrugs here murumewo atobatirwa madrugs plus hanzi anga ari abusive aiti kuma1 ari kubasa aitora vasikana vemurwodi ovapa madrugs ovaabhusa orara nawo otora mapichi oenda kumba saka uyo mukadzi angasingazvizivi wezi murume aisvika kumba netime achingopedza basi aibva adhiraivha kumba kuenda kumba angasina shamwari angasingafure bhanzi saka mukadzi aiti murume wangu akadzikama saka zvatozokumapurisa vacho vari kuinvestigate nyaya yacho ndo paoneka kuti agara murume antori nemusika wake kurodha anotoita zvokutora sikana wo madrug anosvita kana wachanodya madrugs because hey matauro ari kuita kuna munhu anouraya munhu sembwa kudaro munhu chaiye madrugs ende isusu tanga tichange tisitombori hama dzeuyo aurayiwa tanga itange tisinana basi saka vamwe vazouya vakati azviite saka hapana kana 1 akwanisa kurizina naye murume uyu kana 1 hapana asitomboda kana kunzwa asitombokwanisa kana kutaura nesu hatina kana zvatatomukwanisa kana kuita chatazokwanisa kumikumisa kuti munhu achangovigwa sembwa izvo zvaatori mukafinara upala kakangoiswa kunzi imbwa yaina kana basa nganingonomuviga because angatotenga vanhu hakunawo here ana Facebook account here amboshanyigwawo kupeji kwake aite zvefacebook but anonzi kora vandamera kura anozani kora varandamera Cornelius Vandamera amabhuna neutsinye zvawo mabhuna neutsinye mabhuwa ane utsinye amabhuwa neutsinye saka mazowana here pekurara because mamuchinzi hapana accommodation mazowana here pekurara tazowana pekurara tatotorwa izvozvi pekungoti tirara zvanhasi saka mangwana modi because you guys muchiri kuno for mazuva kaipi hatizeti tichadii hatitozivi kuti tichadii muri kupi kwacho kumpumalanga kwemeli Pumalanga kuemelo. Alright. Guys, ndiri kutsvaga kana pane vanhu vekumpumalanga please ndibatseiwo. Vanhu vari kumpumalanga ndibatseiwo. Andika nyaya iyi ndatoiudzwa nemumwe munhu atori kura achitonditi pane nyaya yakadai but unfortunately iye angandisirawo message. Hanomaona. Saka we need to help ava vasikana vamwe veda. We need to help mwana uyu nemunhu. Muri famba muri vangana muri 200. Muri 3. We need to give them accommodation nekuti varare vachigadzira zvavo saka mpumalanga if there is anybody vari kumpumalanga guys ane accommodation havasi kuda anything fancy no vari kuda pekuisa musoro vachifambira nyaya yasisi vavo iyi yemwana aurayiwa kuti at least kana chikwanisa kuti vatore bhodhi yacho iyoyo vaende nayo kumusha hanomaona so meanwhile nyaya dzakadai dzonetsa for us to make noise now nenyaya yemurungu uyu kauyu nezviri kuitika izvi but let's see mina itonoti tingayihandla senyaya ishi anditi so guys vanhu vari kumpumalanga please get in touch with me anditi or else kana pasina kumpumalanga pane anoda kuvabatsira vabva kuzimbabwe zvechokwadi nezuro kusura zuro hanomaona kana pane anoda kuvabatsira even vakawana chiloji chakachipa chekuti vanovata vachimuka kuchiloji kweka vachienda kupi kufambira zvinhu zvavo izvi andika you feel like you want to pay for that lodge maloji akachipa kuna nampumalanga anditi it can be how much 300 per day anditi 200 or 300 per day pane munhu mukuru here aripo pamuri papa hapana ndisi vanhu vacho hapana tinakangoya tiri 3 iwe nani ini nesister yangu nemumwe wacho second from the last born sister yako mukuru wacho ane makore mangani amudiki wacho ane 22 mukuru wenyu wamuri famba naye pane makore mangani mukuru wedu wacho ane 38 wamunaye ipapo ini ndatobuda panzi
ndoreva kuti wamunaye pamuri kufamba ipapo wamakauya naye andiri pano pandiri kufamba ndikandisana ndiri kufamba parima aiwa ndikureva wakabva navo kuZimbabwe aripo ane 38 hatisi kuda kutaura naye tikuda ngobvunza tizeti mukuru ane makore mangani tisaite zvinhu zvevana chete 38 right vabereki vari kuhere kumba kwasara mama chete hey I can imagine kuti vari kufila sei akwasara mama chete vakashaya hey right saka guys chekutanga chatiri kuda iko zvino accommodation then zvimwe tichazoronga toita sei accommodation first ndo yatiri kuda antika so vanhu vari kuMpumalanga please help us antika kuti kana une imba yako yaunayo vapewo pekurara vanomuka vachifambira nyaya dzavo idzi vari kufambira kusvika zvapedza pati pabhodhi apa kuti vatore I think pachaita tricky nokuti vane muchato vanhu ava munin'ina uri kunzwa Gold vane muchato saka murume uyu ndianitori ndiane mapowers ekuti mukadzi okupai here bhodhi muine kana kuti oviga nokuti vane muchato saka munogona kutodzokera inyu kuZimbabwe musitorina musisi venyara hanzi ngapajoneswe mari inoita 3000 rands ikakwanisa tinobhadhara kuloji isusu we just pay to the lodge straight ivo vongoenda kunogara kuloji kwacho hanimaona chete pakangotonoitwa mari yacho ikangoitwa iyoyo vanongobhadhara kuloji straight voenda kunogara kuloji chete vachifambira nyaya idzi andimazviona because kana ivo vacho vataura kuti hanzi amurige kuenda nekuZimbabwe because vakachata munhu wavo saka tachida kutongoita tiradzike mukoma wedu zviri nani ararewo zvakanaka because tikirecho kana isusu vatazomurakidzwa because mapurisa vati hamungangonomuvige kana kuti vakoma vake vasina kana kuona bhodhi tatazomurakidzwa umamutaridzwa yenyu at least kana mamutaridzwa zviri nani tatazomurakidzwa nhasi akashama murume akafa chirwadziwa akavhura maziso angoiswa muropa nanhasi ropa richirongobuda macho maanga akaradzikwa macho makazara ropa sorry right zvakaoma right chirega murume ane mari zvokudaro here ane mari but kwete yakanyanyisa vanhu vekumba kwavo ndo ane mari iye angashandepi ane hardware mutown inonzi inonzani en inoda kupiswa hardware iyoyo zvokuti loya guys rinenge rakuda kamari loya rakuda mari apa loya rakuda mari because kunobatira kuti nyaya dzimudzifambire because mwana uyu akaurayirwa mari pane pakuti akubatsire kudai matsvaga loya mafambira neloya exactly inenge yakutoda loya racho inenge yakutodawo pakuru alright chirega ticheso rega tionocheta sei then ndine namba dzako nechikuconducta rega titsvaga accommodation first then totangira ipapo alright munin'ina iriripo hapana kumira zvakanaka guys hapana kumira zvakanaka saka murikuona kuti havana pekugara ka zvinoreva kuti havana mari vana vakangofamba vachiuya kunoku saka tikati loya rodiwa rinogona kuva kudi kufighta this in court it's going to be a long process ivo vasitorina pekugara vachida kubatsirwa peaccommodation ekugara kokuzoti mari yaloya inobvepi nai guys vanoda tobatsirwa accommodation pekugara koyaloya inobvepi zvakaoma ndiri palive ndiri palive alright nandichida kuti panyaya yemusikana nemadi mabata Shelton chiyangoro vamapingure from Port Elizabeth vanogona kumubatsira alright iripo alright madam alright guys zvorwadza izvi utofila kuti wanga uchimuziva chero wanga usingamuzivi ndichakumbira mapictures ake ndozokukandirai papage kuti muone ndichakumbira mapictures ake ndozokukandirai vasikana mumujolomu be careful vanhu vamunojola navo veduway be careful vanhu vamunojola navo veduway tiri kutsvaga accommodation Mpumalanga tivasirewo neaccommodation vanga vari muno muRustenburg ndaitinga vachiuya vagare pano
ngaiti ngawachiuya zvakafanana nasisiva anangomo sisi vake chaifestival nemba mavo vakandifonera nezuro vakatopinda muSouth Africa nezuro vari kuJoburg. Ndakavati aiwa vachiti zvinogura sembe ndikati uyai henyu mugare kumba kwangu ndikubatsirei kufamba tichitsvaga kuti ana akafamba sei. Saka ndichaenda zvandiri kufambira kundinodzoka navo vandimaona. Saka please ini kana ndichigona kuakomodita munhu mumba mangu vasikana you can do the same. Handiti vakabvawo kuZimbabwe handiti munomu vari kufambirawo nyaya idzi vari kungonzi kumapurisa zvino nezvino. Saka kuno kundu kwakapesera kuonekwa vafanira kuti vasvike futi munomu tivambotenderera munhu pekugara havana. Ndikati chiuyai alright handika chiuyai timugare panapa tichitenderera tichiona kuti haufa hanimona. Saka izvo vache vari kuuya vanouya pandinoda kuJoburg ndinovatondoya navo hanimona totendera tichaga kuti nyaya dzedu dzakafamba sei tichiona kuti pane zvatingawanawo here. Saka muPumalanga please kana muripo ndanchikumbirawo accommodation handiti ndanchikumbirawo accommodation muPumalanga if you are there ndanchikumbirawo accommodation ane kumuPumalanga. Ngatibatsiranei chedu kubatsirana guys kuitana mwoyo wakanaka. Mozati kauchita mwoyo wakanaka uri kuzviitira iwewe pachako hausi kuitira mumwe munhu uri kuzviitira. Saka nekumuPumalanga I know kuti panogona kuve kana muine maroom but apashaikiwo muZimbabwe anenge aine full house havasi kutomboda zvakawanda kungoisirwana pekuisa musoro vomuka vachienda kuzvinhu zvavo zvanenge vachifambira izvi. Kana zvapera kuviga vapedza kuviga vodzokera havo handimaona. Kana pashaikwa accommodation asikana handizivi anoda ake kusundwa nemweya waMwari kuti ndoda kuti ndine 500 rand ndine 200 rand handika tivape at least vainde kulodge kuti vainde kulodge. Thank you Pam kuti vainde kulodge at least I think kulodge vakanoita kana ti vhiki vari kunyaya dzinge dzapera handimaona vakapinda avo mulodge alright vanoita officers vanongodlauka 1 vanongozivawo zvinhu zvekunuku handimaona zvobva zvangopera hanimona. Bless you Pam, thank you very much hanimona. Saka ita furai handitika thank you anoda kubatsira wese anoda kudia asati awanikwa Cleopatra hasati kutodisappear kuya ufunge semajokes kudaro ufunge handiona. So vedu handizoti vana imi ndokuza ichiti kudi mujolo unodiwa si handizoti ndokuza ichiti kudi handizivi alright izvi yadarika ishi regai tipinde mune imwe zvakare. Tine imwe mukadzi wedu anga ari very active pano auraiwazve kuBulawayo kunonzi kuCodri Park mufunge zuva racho nhasi harinambopera zvakanaka. Tine imwe mukadzi anga ari very active panapa chiri kuti nesa manje akaunti yabva yamanya yadzurwa akaunti yake yamanya kunodzurwako hakusina akaunti hanti mazviona auraiwa. Saka auraiwa kudaro haana kurwara hana kudii mwana ari kubvunzwa ari kuti apiwa porridge mai vakapiwa porridge navatete vapedza kudya porridge yangabikwa navatete mai vakajamba kuenda mudenga vakanosvika chinorovera pasi handimaona ndobva vagwina ndokutofa handimaona. Asiwo mumwe mwana wechiti asiya vana 2 mumwe mwana wechituwo ari kuti baba vakadzipa mai madeko ndakaona baba mama vachiti vakadzipwa nababa. Saka ndisuyazouya nyaya chasati yanyazobuda pachina kuti ikesi yepoisoning yeporridge here vatete hanzva dzemurume because pane pakunzi pane maissues anga ari panga ari kunetsa kana kuti murume sokuti kuti mwana ari kuti akaona baba vakabata huro yamai hasati aziva ichiri kuinvestigata kumapurisa asi ndati ndingopfudza ndingoti shamwari may your soul rest in peace anonzi andingosera ke ndikangana mirai ndikudzei. Haya zvino ndichaona mameseji azara nevanhu vekuda varume ava zvino ndichakurumidza kuwana nikikire mureitoni. ainzi mai kevi mucomment section umu mai kevi kana kuti mai jeketere kana kuti mai kevi ndoranga risa rake pano paFacebook ainzi mai kevi kana kuti mai jeketere handiti maona mai kevi asiya vana 2 mukura ne11 mudika ne7 handi munoona. Saka handisi kuziva sena yazopiwa nyaya yacho zvizere chirega itimi ndamirira kuti ndiwane kutaura nehama dzacho tiriwe zvizere kuti zvambonyatsofamba sei nokuti right now pane information pane statement dziri kubuda dzekuti wakapiwa porridge yakabikwa navatete ndopakajamba mudenga kanorovera pasi mheno akabva atoti paupa wakafa kwete kuti baba vari kunzwa kwaonekwa wakabata huro. Saka hatisi kuchazasa chokwadi icho ndechipapa chirega itenge tapiwa chokwadi
handi the same applies neanda kaposta yemusikana yo kuti ndiana kauraya musikana uyu kuwedza uko handika tatakamirira kuti hama dzivige musikana uya mukadzi uya avigwe handika tigosodzoka nenyaya saka mukadzi uyu vakamuviga I think kusvira nesuro saka ndamirira kuti vachiuya vehwedza vaya vachiuya tinzoti tichitanga kutsvaga mundi noti mundi haisati yabatwa mundi yakatiza munhu angowanikwa akafa mumba apa anga akaremara anga ari munhu ari kurarama ari disabled animaona saka kuchikoro kuzva zvokuti kuchikoro chevanhu vari disabled animodzidziswa kuita zvinhu zvese saka anga achitozviita mabasa ake emaoko achiloja mufunge ndokungowanikwa akafa akangourawa akangobayiwa musoro wese handi machona saka mondi iriko kunze uko the mondi still out there hatisi kuziva kuti next targetani saka we need to come together and look for this mondi kuti ndiani saka ndakakanda nyaya vava vakandipa nyaya ndikangofanira kukanda but noti toda kuziva kuti akaurayiwa nhani sei why but vanga vachiri kumbochema nekuviga hama saka vaviga hama chega tizoona kuti pavanoviga hama apa nyaya yacho yakamira sei hanomaona right saka tapedza apa chiandei kunyaya yedu yanhasi handiti saka panyaya yedu yanhasi guys we don't want any judgment pano handitika hatidi judgment let's hear the story let's learn from the story handitika let's take notes from the story handitika and sympathize also we are all sinners handitika we all make mistakes in life but the most important thing is to realize your mistake to realize your problem and repent from it handiti right saka takupinda panyaya yedu manje nditofona direct zvinhu zvacho hello chiuya ku WhatsApp chiuya ku WhatsApp fona ku WhatsApp chifona ku WhatsApp chifona ku WhatsApp chifona ku WhatsApp all right varume vatipedza vasikana varume vatipedza guys ukaona murume angotenga kuita zvima imwe nyaya ndichakuplayera ipano inogwadza vasikana imwe nyaya nhasi ranga rizuva ramuri kungowa nyaya dzakadai ndati nhasi ko Mwari mandifungirei ndichakuplayerai mbamirai timbopedza nenyaya inoti kadzi vanoda kuhovata kujere uko kuzoonekwa vaitawo live later hiti hello wedzerai volume muri sei hanzvadzi muri sei zviri kudi aiwa tiripo isusu foni yenyu munogona kuiwedzera volume right I think takukunzwa imanje right angazi sorry itatinonokei ndofunga mamuri mucomment section mangonzwawo dzimwe nyaya dziri kungobuda wapa mangozvinzwawo sorry zvoita kunonotsai anzvanzi toda kugamuchirai pano pachirongwa chedu paSIS MELLY's Diaries tiri pashow yedu yebusted abroad imi ndimi vamwe vacho vakabastiwa kuabroad tototi abroad kako kuno kudiaspora shungu handiti right atisi panapa tijaji vanhu anzvanzi we don't judge people we listen to your story we take we learn pamistake yamakaitawo nesu totodzidzawo tiri kuno kunze kuti izvi to be avoided handiti maona tichitodzidzawo nokubatsirana kuti kujerewo mukurarama sekuti ati vechidiki vari kukura vazive zvinhu zvamuri kusangana nazvo kana vachifunga kuti tinongoita mhosva tichingodai vazive kuti zvinorarama sei handika nepatinge tichigona kubatsirawo tichibatsirawo nemi vacho tichinda takada tiri vanhu vamwe chete panapa ndofunga munomateerera mashozi panapa mamanzwa right saka muri free kuzvipa yenyu zita reshow kana muchida kana kuti mongotipara munoda zita kana kuti renyu chairo kuti tiwane tokuadhisai chiti kudii aiwa mungodaidza kuti love
Right, hanzvadzi Love More. Chokugamuchirai chii chakaita kuti mupinde mujere hanzvadzi Love More? Chakaita kuti ndipinde mujere hanzvadzi ndakauraya munhu. Makauraya munhu, alright. Igore ripi? 2018. Makamuurayira kupi? Limpopo kwandaigara muno South Africa. Kulimpopo, right. Chii chakaitika hanzvadzi kuti muzosvika pakuurayana nemunhu uyu? Munhu uyu ndakamuwana rumba mangu nemudzimai wangu. Alright. Ende munhu uyu akanga ari shamwari yangu. Okay. Aidoziva kuti uyu mukadzi wangu. Alright. Saka pandakaona vari mumba, musi wachona uyoyoyo ndaitofanira kuti tienda kubasa nemukomana uyu. Mukomana uyu akati iye haasi kuda kuenda kubasa. Alright. Ari kugwana. Saka ndakaenda kubasa. Sezvo ndati ndimukuru webasa, kune kumwezve kwaishanda vamwe vakomana vaita zvekuhupa. Saka ndasvika kubasa kwataifa kunoshanda isusu. Ndakaona kusina material. Ndokandati vakomana, kune vakomana vari kubika sport. Vapedza basa vanoda kuhora. Ndidzoke ndibika sport. Ndaenda kubika sport. Saka pandakadzoka kumba, pandakasonda yaidove distance kubva ikoko kunzi kwachona ndichienda kumba. Ndakadosvika kumba vado kuma10 usiku. Ndo pandakasvika kumba ndichinoka pamukova. Musi uyu mukadzi aitarisira kuti mufa kusvika nguvai? Awa mukadzi anga akatarisira kuti ndonorara kuouter. Mamuri supposed kuva takubasa. Alright. Ndibva masvika kumba ndobva zvaita sei? Ndobva ndanoka mukadzi paakabvunza kuti ndiani ndikati ndi Love More. Mukadzi akaramba kuvhura dhoo. Saka pakaramba kuvhura dhoo ndakuvhura ndopaakavhura dhoo. Asi akaramba kulaita light emba. Saka ndichipinda kumba muya mukomana uyu anga ari kuseri kwedhoo. Alright, akatopfeka? Angatopfeka, takatotora nguva tichinetsana kuti vandipidze kumba. Alright. Ndovavhure dhoo. Saka pandakapinda kumba ndisvika pamukova, hana yangu yakarova, ndobva ndadzokera mushure. Kubuda panze. Pandakabuda panze, mukomana akabuda ari speed achisvika achinditunga ndichiwira uku. Wanga sina makanorovera asina kuona kuti muri papaida kungotiza? Aiya tofunga kuti nichakupinda zvokupfurira zvaizvaiwo sarachi achitiza. Alright. Saka paakatitunga ndakawira uku. Alright. Saka ndakadaro ndobva akamuka iye ndiyakatanga kumuka ndikuzi nditori neinjari yatinayo pabvi rangu. Saka ndakanowa zvakaipa. Munhu uya ndobva asumuka ndiyakatanga kusumuka. Saka ndobva auya ndobva azogara pamusoro pangu. Ko iye akuda kutogwa nemi futi? Pakatogwa zvokusingaizva. Ko akachidi kungotiza ko kuzodzoka kuda kugwa nemi ko mamonzi mo ochida kugwira izvi. Iwe uri wabatwa nemukadzi womunhu. Saka paakatanga kutora ndakagara pasi. Iye ndobva ndatanga kuwisana naye ndichiwisana naye kusvika ndamupungurira ndakazopedzisira ndavaende pamusoro pake. Ndatanga kukuva, ndobva ndatanga kukuva zvokuti ndakatonyatsokuona ndechikuza kwando nezvimwe zvangu zveruoko zvisingaita sei zvakatonika ipapo pandatorova nehasha. Kuti munhu anondiziva ndovhura namukadzi wangu hasha plus zvakandibata sekuiti. Ndobva ndarova mukomana waya. Saka pandakaona kuti anyanya kukuvara manje ropapo meso munzeve maimurova nei? Nemaoko. Ndobva ndakazofonera nhandikiri. Ndobva ndakazosumuka apa mukadzi akatiza. Mukadzi akabvatiza akakusiya muchiumburudzana? Akabva aenda kune vamwe vandoti sisi vanobvawo kumarari kwangu patinaeduka masi ndezvokuti tobva kugamba. Alright. Semunhu aingotizivawo kuti kana ndizvinakuvukawo ndizoita sei. Vakadouyawo vachitomhanya zvisingaiti.
Ndio wakatosika wakatosumudza. Wakatondibata timouya mndu wakasumudza. Basi ndadaro ndobva ndakaona kuti atongowara arongochema chibhadhari aripo pasi apo ndatora foni. Ndafonera mapurisa ndikafonera mapurisa. Zosindobva zvauya. Ambulance yakauya mapurisa akabuya. Ambulance leta kusvika Abisa kuchipatara. Abaenda kuchipatara. Vanhu vakuti havachaiso kunzwa ya munoti madzisa volume kati maisa speaker menu mamuchimboyazonzwika zvakanaka iko zvinhu zvamakuita muchinzukira pasi pasi. Saka inini pakwati pakaenda kuchipatara. Pakaenda kuchipatara ndobva ndasvika ndikati ndakuda pakuseni basa ravo. Alright. Matenda neambulance imwe chete. Aiwa ndakazoenda nemota yebasa. Alright. Ndakatandika kwanisa kuenda neambulance. Alright. Saka ini ndakazodzoka kubva ndobva ndazoka. Saka ndifuna kuti ndakaenda kuchipatara ndikanomuona. Kunomuona Zvikanzi aiwa pachitika wawa kasi kuonekwa. Yewe. Hana iyi ndo payakatanga kurova manje. Achiri kurarama zvizvo. Asi mimi hana inyanga yakutorova manje. Akatorova zvokutoti ndakawadza munhu. Manje kana ndafato. Zuva rechitiri manje. Ndobva ndakazoenda kuchipatara. Ndichinosvika ikoko kani nyaya yanga yandosvika kumaseri yandosvika kumapurisa kuti munhu akashaika. Maiwe. Saka chaitika ndechekuti mapurisa akasikaziva kuti chaitika chaitika. Pandakatosvika pakatomira musaiti. Ndakatozvipawo zvamuzo. Patonditika nomwe yake panapa. Ndopatondaidza zvikati ndiwani ndakatibula munhu pandatanga kuwaudza story. Asi handakuwaudza story yechokwadi ndakazvipesa. Alright. Asi ndobva ndava phone number dzangu. Ndobva ndapa. Pandakazobva ndandobuda pachipatara. Ndakazofonera musaiti. Kuti ndini? Kuti ndini? Ndobva ndamuudza ndini paya ndini munhu wacho nakazviita izvozvo. Zvikanzi chikatsitsva iye seti haana kuda kundimanya ndobva atitsvaga hama dzemunhu. Akasati munotisa. Apa ndati namba dzasisi vemukomana nedzamai vachona. Semunhu wamaiwirirana naye. Ndobva ndavafonera. Ndobva ndavaudza situation manira yakaita ndobva ndavapa namba dzemusaiti yavo. Alright, bate mirai makadaro, mirai. Inzwa regai ndite ndichivanaretsera zvamukutaura. Guys, magumira papi kunzwa. Vanogona kuve vachidzisa volume nokuti vave macells remember vanenge kuti vaitire vamwe noise. Hazviiti. Saka vanofanira kutaurawo zvokuti vanotaurawo zvinhu zvakadzikama. Kasi kana vaine foni maybe inenge isinawo kudai inogona kunetsa volume. Magumira papi vari kuti ivo vakaenda kuchipatara handiti vakati munhu akatakurwa neambulance. Ivo vaona kuti munhu ari kubidirika ari pasi. Vakafonera ambulance nemapurisa. Mapurisa haana kusvika. Pakasvika ambulance ikavatora handiti ikaenda navo kuchipatara. Murume uyu akanga akazoshaika handiti. Ivo vakasara vakatera nemota yekubasa. Saka vainda ivo vakasvika vakatorapiwa vakadischargwa mangwana makuseni uyu akasara. Saka mangwana vakafumba makuseni vachidzokera kuchipatara vachida kunomuona kuti ari sei. Zvikanzi haasi kuonekwa ari pacritical. Handi muri kuona. Saka vadaro paya pakubuda handitika ndobva vatoona maCID nechiyanga ito report kwenya kuti munhu yadi ashaika. Saka maCID pavakasvika vachibvunza uyu toda kuona bhuru wavo. Hapana munhu aisoti akaita izvi ndiani. Remember zvemaforeign havazvitori serious. Handi maona. Ndobva kwatoita munhu akati uyu homeboy wacho. Nokuti vanga vachitsvaga kuti vaone uyu kauyu wavo uyu. Handi maona. But mapurisa asi kuziva kuti ava ndo vakadi vakarova uyuzhu. Hanimona ndobva vatonudedza vavadedza hanzvadzi vadedza love mo kuti uya pano love mo akainda vakati pane munhu akadai akashaika but pane nyaya totsvaga munhu akazviita uyu love mo akatoti ndokubatsirai kutsvaga nakwadza kuti ndindazviita maCID akati ini nyaya yawo yandanzwa umva vaudza imwe version asi ndichakubatsirai kutsvaga munhu
ndobva zvanzi tibatsire kutsvaga munhu havasi kuziva kuti ndiye azviita saka nzi ndichingobuda pagedhi akabva fonera mucid uye wangataura naye kuti ndichakubatsirai ndobva ubuda audza mucid kuti nyaya yatachitaura ndini uye angabva kufonerai ndini ndakazviita handimaona mucid haana kumubata ipapo akabva ati ngatichibatsirana kutsvaga hama dzemufi saka ava sevava semunhu wavaiwirirana naye angari bhuruwa vanga vari nhamba dzamai vacho nedzasisi vacho ndobva vafonera kwazofonekwa hama dzacho ndobva zvaita sei hanzvadzi saka ndafonera hama dzachona ndikavaudza ndikavapa nenhamba dzemusendi ndobva vatanga kutaura nemusendi ndatanga kutaura nemusendi saka ndakavapa zuva ranga reuma3 asi chakaitika mhino chichangu ichika ndobva ndandina kuzorara pamba musi imwe ndakanorara kushamwari yangu so saka pandakarara ikoko akazondifonera vairi kubva kundobva vandifonera zvikanauya mota nhatu dzemapurisa kuti dzemapurisa dzevanhu vakanga vatohiriwa kuti ndiaimauedzisa lafumo wacho vanga vahiriwa nani vanha umwewo vanoti sekuru vachona mwasekuru vachona sekuru veuyu wokufa uyu saka vanga vabuda kuti muchifawo zvingoinzana uraiti saka niniwo semunhu akangazanya kuzikanwa munzvimbo ndakatokufungawo kutorawo mamonya kuchasikosi madogara anozikanwa ndakabuda kundodzoka kunembao yangu kuti vachizviita kudaisoka zvingokwanisa kuvapedzisa yanga yatove faiti hondo chaibhetu ndakati ndakarara ndobva ndarotawo munhu achikwadza achikuudzai kuti chii pfungwa dzaunadzo dzozokuparira uraiti pfungwa dzaunadzo dzichakuparira uraiti ndobva ndakafunga kuti harikandisiyane navo vana varinge ndikovatisa ndichitaura navachona achitaura nemudzei saka chakazaitika ndechekuti nevachona vakangonidaidza vakati vanhu vaungana ndauda kutaura chintu uya maona kuti taurirana saka kufika ukoko waitoka saka kwaine vamwewo vandaiudzana vaidoudza zvese zvinoitika kufika komukadzi anga aripi time sei mukadzi anga ari kumba kwavo wenyu imi manga matominisa kumba kwavo mukadzi uyu ndivaya rokuti vakabva kuzimbabwe vakomana vakawana zvinhu zvemaiti asi vanobva kuzimbabwe asi vatori vanhu muye mukadzi wenyu uyu naye vakadzi muri kuhurireiko muri kumbohurireiko naye vanhukadzi vakarogwa mudzimba umu ndobva zvaita sei hanzvadzi ndobva ndazonaa saka chakazita ndobva vandofonera vati toda mari varandifonera chiti tiri kushanda mari yedhizi mari yedhizi ndobva ndafonera pamwe nevamwe vari kucape town kati pamwe vanhu vari kuda mari yedhizi zvakamira sondovaudza stori iripo pamwe nevanga vakatodza kuti handinawo nditoriwo mwana handina chandinacho ndikadofonera vatete vangu vari kuzowa kuharare vakatondishamisa vakati vaindida vatete avo asi musi vakadondishamisa kushamisa zvikadzayo inini not your father apa baba vangu kwavaikumusha kuna foni kuti ikasvika apa sekuru vangu vokuzvara baba musha kwavo kuri ende hakuna foni ikasvika saka zvadaro ndobva vaita kundobva vatiti okay shapuka kana washava mari tichauya totaurirana kana tabva kuviga chitunha ndobva vatangwa chitunha chavo ndobva vaita kuzimbabwe inini hangu handinako semunhu akanga nemabasa ake asi pakweyo ndandisina mari semunhu akanga nemabasa nemapuromisi emabasa ndatava vana vakati titaura ndozvandotoda kukwanisa kuvabhadhara kutangoziwo sikachakwanisa kudzosa upenyu hwemunhu asi kutitaurirana navo zvisinani ndakatorelaxa vanzvadzi kana kungofungwa nefungwa yekutiza kana kudii
musati vatosungwa imini pasina kana mupurisa yakuzokutora istatement ndakashamisika ndichifonekwa makusedzisei ndaive nasekuru vangu mwana wehanzvadzi yamai vangu ndobva ndati achiti uya kucashbuild kutaura ndototora quotation yemufi sekuru vangu vakaramba nditi ivo ndakangouta wasungu asi ndavarega kuinda ikoko ende vangu vakakurotera izvi shuwa asi semunhu akanga ane stress plus kugara chikushaka plus ipapiti ndakapira nakaenda kutauni kati rakanga ridoruziva rokusungwa kwamai ndakasungwa musi wa26 February musi wandakasungwa bva musi wa26 February kusvika nanhasi handambobuda pano 28 kusvika nanhasi kubuda like as in kupiwa bheu kana kudii akupiwa bheli vakaramba because asila mrangu rakanga raexpire right pamakaitoenda kwacashbuild makatosvika makamirirwa nemapurisa ndakangoti ndingosvika pagaraji yakati kuti ndinondiwana pagaraji ndangoti svika pagaraji ndangozoshamisika ndabva kutonhoregwa mukoti pane kuti yakayadiswa mukoti mama ndovhundukidzwa nefuti basi mangotisa chete ndikutokuraya saka ndaba ndinangokopareta ndokundosungwa ahambe maseji ndakatowana nevabereki vemukomana wamai vake vanga vatoripo vakatoshedzera ndibombo vaindakadai mukatorohwa awa mapurisa akabata aiwa kuti isinomhasina alright regai ndivatsanangurire zvakare guys munobhowa imi mamwe vari kuti tiri kuhwa vamwe muchiti hamuhwi chiko gadzisai mafoni mamobhisewo yenyaya right vari kuti iwe vagumira pekuti kudii right vari kuti after handitika vakataura vabereki vemufi vakanga vachitaurirana navo handiti hanzi pakatombotanga sekuru vemufi vakambotsvaka mamonya handitika mota dzakauya dziri 3 dzakazara vanhu kuti hanzvadzi vaurayiwewo handiti saka musi wose zvinewo hanzvadzi havana kwatakumba hamene kwavakanga vaenda kunwatawo kwabhururu ndobva vatofonirwa kunzi kune mota dziri kutsvaga pano 3 handiti maona saka dzevanhu vari kuti chiurayiwe ivo vakatomboitawo kamwe yokuti ndigani chako chiyo mamonya angu nokuti vari kuti kwavaigara uko vanosikamwa handiti asi hanzi ndakavata ndakaita sendairota handitika vachiudzwa kunzi siyana nezvavari kuda kufunga pfungwa dzavari kuita idzi nokuti dzichakupinza pakaoma ndobva vangorasa pfungwa yekuti handitsive because yange ida kutoita hondokai Batista versus John Cena papoda kutoipa saka vakaudzwa voice yekuti siyana nazvo umbva vasiya handika varasa pfungwa dziya handiti saka varasa pfungwa dzedzeya kudaro vakakontinya havo vachitaura nehama dzemufi hama dzemufi dzikati tikuda mari yedhizel yekuti tiende kunoviga tinoviga mufi handiti maona ivo vose munhu anga pazvimusa panoitika zvinhu ndingosina kana mari vanga vasina mari ndobva vafonera sekuru vavo handiti kuti ndipewo mari sekuru vakatikatsika vakati handina mari vakaramba kuburisa mari mbovafonera tete vavo vari kutete vavo vaindida zvisingaita hanzi ndakatoshamisika ndichifonera tete vangu vachipindura kuti ashamwari usandifonere sena neni apa handipo kwai zvakatondishamisawo apa baba vavo vaikwanisa kuti maybe vaite plan vanzi vaive kumamisha kumareserva mukatikati kwakusina kuti vangafonako vaite plan yekuti vadi vatumire mari handimaona saka ndobva vaudza vanamai vacho vemufi hama dzemufi ndobva dzati aiwa kana usina mari no problem chirega tinoviga tozoya totaurirana kana tadzoka tapedza kuviga munhu saka vakatosara vakarelaxa ka vachiti kana vadzoka ndiye ndichifanira kutsvakawo mari todiwo totaurirana ndobhadhara musha yangu handiti machiona ndokuenda kunoviga munhu pakatopera 3 months guys ava chitoti nyaya hapana nyaya hapachina nyaya hamungoza nyaya dzemaforena munomu handiti maona vakato 3 months vari pashe vachizvifambira handiti maona ndobva kwati rimwe dhera vacho ravari kuti vakazosungwa iroro handiti ndokunonzi kwakafona munhu ichita kunge client ichiti pinda mutauni tisvike kuwanzi ndine muzukuru wangu usvike pacash build doti nitorero quotation hanzi muzukuru wavo akati handisi kuona zvandakakurota wasungwa dei wariga kuenda kwauri kuda kuenda uko kwaivo vakatoti haakana regai ndinde
andika kwani kuenda muza kana chinchoda chinguva yakwana chichidangoitika chongoitika kwadzi muzukuru aitoramba iye vakaita naro kati ari gaindinde ibasa iri vaizoti ndikutsvaga mari kuti ndigozoripira mhosva yanguka handimaona ndobva vakwira vachiinda hanzi munhu akati ngatisangane pagaraji vachisvika pagaraji pepaya kudai so ndokutoona vatonongedzekwa futi mugotsi vakutotonhoregwa nefuti mugotsi umu vakutonzi iwo mhosva yako ndewekudi ndeyekuuraya takutokusunga nzimai vemukomana vanga vatoripo vachidedza kuti mbotangai mamurova ndichiona asi mapurisa akazoramba akati isi hatingarovi munhu hatiti izvozvo anomaona saka masungwa paya ndobva maita sei hanzvadzi matogwa paya bva madii ndobva ndatogwa ndikaenda ndaenda kupolice station ndakagara 7 days sokutanga ndakaenda ndakarimaiwa 7 days ndobva ndakazona kutanga chipinda mukoti ndakavaudza koti kuti ndokukira wangu musandireji chikuva yangu mhosva yangu ndoibvuma exactly kuti kuti mutengo urerukewo ndobva ndarinaindiwa 7 days ndikanzi blade ndobva kazoma fesi aslam yangu yanga yakaexpire ndokunyimwa aslam yavo yanga yakaexpire ndokusaka vakanyimwa bheu saka ndakatraila almost 1 year 5 months achaita kuti nditrailo daro prosecutor akabata nyaya yangu aidanana nasisi vemukomana iyo kushaio okay saka idelay alright saka mari maindira aingoita kuri kupinda mukoti ngomira kudai 94 mari kupinda ngomira pasina risi kudai 4 months saka ndakatraila kusvika ndazotongwa musi wandakatongwa ndisati ndatoenda kuti musi wokuti ndakunotongwa chaiko ndasarigwa ne3 days kuti ndidakoti ndakadorota ndichiudzwa kuti wauri kuenda kukoti unopuwa 8 years 8 years right zvishuwawo musi wandakaenda kukoti musi wejudgment ndangosvika chiwas 8 years okay because yanga iri self defense mama kutongoti ndichitongwa ndiripire mhosva dzangu zvoita zvipere musununguke saka ndatongwa kudaro ndakauya unozandaive nehama neshamwari dzakawanda mandaigara ndiri ndikaudza parizviniko zvandina kana shamwari nekuti shamwari yangu kana kuti nyange vandaishanda navo kana kuti kozvonyange ndikavafonera ndakatotinga foni ichiti vamwe vachandibatsira asi zvakafanana kana kutouya kuzokuona yavauyi nyangwe iye nemukadzi waya akambouya ka1 ndobva ndasvika ndamubvisa ndikati shamwari ndikumbira uite zvako chite zvangu nokuti mangwana wadziwa kwandikuita tiri mangwana ndakagara akadambondinyengera akati mangwana ndakagara tezi ndichifunga kuti ndakapinda kushemudaka wangu unofunga kuti ndofunga chii ndobva akangoona kuti hai ndikati akambozama nyengirira kuti ndikati ita zvachitangu zvangu ndoyandotanga padzo saka aida kukunyengerera imapiwa 8 years apa ndipo ime aihura muripo ndopaaizogara 8 makore waya akakumirira here iye aitohura muripo nekudai funga ndochinja moyo kana kuti akangatoona just because hazvina kugara chitotinyangira chikodondinetsa mwana info nozandizokunotoita maplan ekuti nditengere mwana wangu shangu dzechikoro chaidzo woma mune mwana naye mukadzi uyu ane makore mangani mwana wangu ane 9 years alright saka iye hatengeri kana mwana ndakudza kuti mai vava nomwadoro zvokukangamwa kuti zita ravanza hei vanoita zvekudhakwa kumwiwa nedoro noziva kuti ndakamboshinkirira chifukati pamwe achachinja achaoma asi ndo chinhu chandakaona chikuru chandakabatsirwa namwari kuti mwari kundiudza kwaakatiita akandipinza muno nekuda kwemhosva asi yanga iri nzira yekuda kuti separate kuti mubude kwaari ndizvozvo sometimes mwari vanoita zvimwe zvinhu zvakuti hamugoni kunzwisisa tichichikuitika mozozvinzwisa papaya ndoganjudza vanhu asi sometimes ndopamotaka kuti
saka ndosaka zvakaitika because pamwe izvo zvingade makauraya kana 4 kana kuzozopisa imba yevana mukadzi wacho nemwana zvese, you never know. Hello, muri kuninzwa? Foni yenyu yazotiza volume manje kudaro. Alright, tatisingaza kunzwa tikunzwi saka mukadzi mukutaura ti kubva ana zvivindi masungwa imimi akauya 1 hama kana 1 kana baba venyu chaivo? Baba vangu inini, baba vangu kwavadori mushauko nezvinhu umamira zvazvakaita vaingotaura edu chese. Right, saka imimi mapuwa makatongwa zvarini imi? Ndakatongwa 2019 saka maane 3 years 2 years ndokwanisa 3 years mukwanisa 3 years saka imimi handiti kunonzi 8 years 4 years here 4 years saka 2023 muri kubuda muna November 2023 munana May munenge makuteniswa kumushasi ndenda kungotsika pa Africa ndizvozvo asi imimi izvozvi semunhu akauraya munhu uchu munovata zvakanaka like hamuvingwi kuhope kana kurotawo zvimwe zvinhu zvingori fanifaniso kana kumuona vanzvadzi ndinonamata zvokunamata zviya kuti chekutoti ndodoratidzwa hama dzangu dzimwe dzirudogwa neni dzichitora advantage iyoyi. Alright. Asi kumunhu iyeuya zvese zvakaitika pamunhu yaya ndakazvioneswa kufika kwakura chaiko ndakazvioneswa saka hapana hangu chinombondinetsa kana kuti hapana hangu chinombondinetsa kana kuti anombouya kwatiri kana kuti kudiyana hapana asi kati aiwa kana chekuti pamwe munhu yauya haana kufa pamberi pako akasvika unotira kuchipatara kana kuti pamwe otherwise munhu iyeye pamwe akapedziswa nemanesi usaka asingauyi kwauri chirongozva zvinhu zvakawanda zvaingotaurwa plus zvazvinoita nezvekudai so hanzvadzi pamwe zvinoitika ndezvekuti kana mabuda imimi munotoziva kuti mhosva iri pandi munozvisiva makaripa muri kuripa mhosva yemutongo wenyika hanzvadzi asi kufamily uko hamusati maripa handi munosiva saka uko anogona kusauya kana munotobuda zvakanaka kasina kana mbokushanyira kana mboya kana kudii munogona kusati mabuda manje mona moteka kunzwa kana zvemufamily chako kuti kumba kwanhingi kumba kwadai pamuchazvitsvaga paipai kana pamuchadii moteka kunzwa kuti munhu uya manje because izvi hazvi zvekumutongo wenyu kuSouth Africa izvi hazvinei nezvemhuri izvi kumhuri kana matobuda munhu kutoti muite plan yekuti you have to send delegation tisiwaya mhosva mwana akabuda toda kuti tizive kuti totaura toita sei kuti tivhare nyaya dzedu nekuti kunamata tinonamata zvechokwadi Mwari mukuru pane zvese zvazvinoita manje hazvitangi nekwamuri zvinogona kutanga kana nekumwana wenyu iropa renyu. Saka ngozi inoda kuti kana mangobuda chete moripa mwiwo jaji hapengi matauriro amaita nyaya kana ariwo chaiwo wakaitika paground chero nangu nyangwe ndiri ndaimbokupawo 20 years nokuti yanga iri self defense plus inonzi crime of passion yekuwana vakomana kuwana mukadzi wako akavata nebro wako common guys unozofunga watoita vazhinji vedu mucomment section ungatitaura ichokwadi wamuwana especially vanhurume wawana mukadzi wako achitoti washikishiki unotozozvifunga paya mai mwana zvavakaacta zvadza vachitaka although zvazvine ngozi yekuti zvinozoisa mujere but unotoacta uchidaro vazhinji you act exactly like the way he acted ndo chokwadi handi mazviona but anyway mhosva yakatopariwa saka imimi kujere kwamuri uku kumuri kune kuLimpopo kwatichatauri stare jeri ndo kwamuri kwenyu kuri sei uku muri makawanda maZimbabwense maZimbabwe akawandisa pakawandiwa nemaZimbabwe imomo muno mandiri muno tingori vangani tingori vaviri chete tingori vatatu asi kune mamwe masero kakawanda maZimbabwe. Okay, saka vanokugrupa ine kuti memedha apa vechiapa aiwa kune anonzi manangirikire malong term nemashort term. Alright 3 years kuinda kumusoro ndo malong
Okay, asi munotosangana pane pamunombosangana mose. Tutosangana senangu ndakamboita lucky ndikasevenza pareception panopinda nevanhu. That's because panopinda maZimbabwe everyday vemapepa vechisaka pareception paya ndaitosevenza chibatsira kuinterpreta chirungu chirudzi chemunonji chipeti chochichi nechizulu zvese ndichiinterpreta kune vanenge vakumusha vasingakwanisi nechirudzi chekumalawi ndachizivawo saka kumalawi vamwe vanenge vasingazivi English saka ndaingotonaka saka ndaingotosangana vakawanda nevamwe vandotoziva nevamwe vanobva kumaraini kwangu kumusha kwandaka vamwe vandakatoita navo mutovatorimowo imomo. Vamwe vachona vanopinda vachipinda vamwe vachidzoka zvakangosiyana-siyana. Zimbori mendimazini mazimba ka zimbori nyaya dzekuti tekupinda wabuda kupinda asi wabuda wasungwa makwana waregedzwa wadzoka futi chiko. Kana uri munhu anoita zvekuba ungoziva nokuba. Akana vari vekuba unondopinda uchibuda. Plus kuti nenyaya dzemapepa futi. Saka uko vari kutobata nyaya dzemapepa zvekudaro kuLimpopo. Vanotobata zvisingaiti. Chete Limpopo yagara inobatiwa. Zvino kana vari kuvabata vari kuvaisepi nokuti vari kudhipota. Vanovadhipota panodhipota after every 2 weeks vanodhipota. Ndonga mutomboti denda ndizvi zvangu ndotodhipota ndinde kumba ndinodzoka. Ndakatanga ndine pfungwa idzodzo asi chandakazviudza ndechekuti zvinofanirwa kuti ndimirire nguva. Aiwa nguva ndizvo. Saka vanhu vekuZimbabwe ndivo vakatowanda kudarika vanhu vemuno ikoko kujeri. Saka chikafu chenyu munopiwawo chiri sei ikoko? Vanzvadzi zvakaoma. Especially isusu edu vekumusha so. Zvakaoma. Kusaiti kwedu uku toti kuri nani. Kune vapana vechidiki tovadaidza kuti majuvenile. Majuvenile ndovadzidzi handibudzi nyema. Chisadza chavanopuwa apa zvoitika zvose pane shopu iripo wonzi ndanonotengera fodya ndokupa sadza kusvika kati mwedzi kana kuti kupi handiti uchingomupa fodya nhasi ndomusi vanokupa sadza zvafarana paunomubvunza mangwana haya kutokudzinga kutokutuka vakuru vacha handiti kune vamwe unodona vanhu vakasiyana-siyana vamwe vanoita life vamwe vati vanosenza kumakicheni ikoko saka umwe nomwe anenge achingoitawo zvake achingoitawo zvakewo vari kumakicheni mazimba iwayo futi kukicheni kicheni kune mazimba mangani iko sofa iko zvinokwanisa ari pa1 chete koinda vasingapiwa mwe wavo chikafu vakicheni vanhu vari kukicheni apa naiye anenge asinawo chansi ufunga kuti vari 14 wongova uri 1 saka ipapo ende plus kuti ndimawandira takaitaka noshayawo kupa chaivo asiwo kwenyu matv anopinda futi aya TV ndoripo TV panapa totoona TV uya ndaitaura nemupepa inokutanga pepa taitoona generation ende haona ndachinyanya kutaurira pasi nokuti yanga vanhu vangachiona wosaka munhu mune tv yemujere kana kuti munobvumidza kuyani dzenyu ndejere asi haubvumidzi kutenga yako panapa pabvumikwi panapa saka mitemo yacho inosiyana nai panapa ranga rejere raibata vana vadiki majuvenile saka majuvenile aingopuwa zvinhu zvese saka raingozondopa kutotanga kutobata adhaut kozvika alright saka mitemo haisati yachinja ichingoriya yejuvenile chaichai saka ndosaka vati kwapatisadza chekupunishment chodza tudiki toto saka kana usina hama yako usina hama ine kuigira chikafu mukati saka unotofa nenzara vanzvadzi ndakudza kuti ndakambozora majarini munoramba kuzora majarini ezinhingikiri semafuta mashaya mafuta ndashaya mafuta kusina kana munhu anyauzomboona saka majarini maito mawane penye kuzora muchisiya kuisa pachingwa makuseni kunopakiwa patopakatusilaine majarini vanozora majarini utoya utodambura pasaidi utoisa muchigaba chimafuta majarini watu naka ipapo sho makazomawanepi iko zvinakuezekuti hatichaseenzimadaise asi vanonge vakutsvaga manifesisi vanenge vachitita nyaya mujaira nzvimbo
Saka mugona kugara inyu musina kuzora zvina basa. Hey, kujeri kwakaoma kwasikana. Kujeri kwakaoma naimi. Chinyaya dzakasiyana-siyana dzekujeri. Kumwe tinowa vamwe vachitaurawo zvimwewo kumwewo zvazvinogwadza zvenyu zvodogwadza kuzora majarini chaiwo. Saka chikafu chenyu chakamira sei? Munoenda kubreakfast kuseni. Yadzika volume futi. Volume yenyu yatiza futi. Mavhara speaker mukoma lavu. Mavhara speaker tichanzwi. Akana musikunzwika. Bvisai maheadphone mudzosere futi tione. Bvunzai bvisai maheadphones mudzosere futi. Zviri naniwo hazvo but hai hazvichinyatsonzwika. Alright, gai tingotraya kutaura zvakadaro. Saka mati mokuseni breakfast munopiwa nguvai? Breakfast munopiwa nguvai? Hello, ndati munoningirira muno breakfast munopiwa nguvai? Kuma 8. Then breakfast yacho inenge yakamira sei? 2 slide. Okay. Ndo zvamunoswera makadla izvozvo. Sadza iroro kaspede kaduku kamuri kutaura ikako. Ne 2 slides ne 2 slices dzechingwa idzodzo. Unopuwa 5 maskati. Maskati unopuwa 5 kuti ukavhire gap. Ndo inenge itori yekupesira. Inenge itori sapa yacho ne. Pedwe na 2 here. Kana watopaka na 2 usina nguva yekupaka. Po maseuza mudli futi. Maseuzi kana une shuga ndopa uchazoita tea manheru nechingwa icho cheche. Kana usina shuga kana kuti chizokumusati chusiro mvura iyo yaunopaka yakangoita mvura iyo asitatozvijaira ndiyo tozomwatira chingwa nayo manheru. Saka mutaura kuti havabvumidzi kutenga kuti utenge chingwa upinde nacho museu. Havabvumidzi kuti upinde nechingwa museu. Chingwa unopinda nacho chaunenge wapaka. Ko chawatenga. Patengesiwe chingwa pana. Ko avamwe vari kutenga zvinhu kutakishop ava zvinhu zvavo vari kutenga zviri kufamba sei vachipinda nazvo. Kuno kutakishop iriko inotengesa zvinhu zvakaita sana porridge namovhaeti mabhiskitsi nechikwete kuti kwanza ungaona chingwa. Saka unogona kutengako mabhiskitsi waine porridge ukadla ako museu. Asi hazvisi everyday. Okay. Shop inovhurwa after 2 weeks, every 2 weeks. Shop inovhurwa after 2 weeks, saka pakasipesi apa panenge chitongo kana watotenga mfa unge une mari yekutenga zvinhu zve 2 weeks. Unofa kuodowa nemari yekutotenga zvinhu zve 2 weeks. Aiye, reformatory center chaiyo. Imi renyu jere ragwadza imi. Resena nera shumba nera hanzvadzi vamwe vekuuya vaya. Zvasiyana. Zvasiyana. Saka muri kuona guys kuti majera akasiyana-siyana kai. Majera ari muSouth Africa ose asi mitemo yakatosiyana-siyana. Nokuti kwana shumba kwanotodla mumaseu. Kwanzvadzi vaya vanotodla futi vari mumaseu. Imi kwenyu kunonzi akudliwi. Tawanda vari kuLimpopo handikwanisi kutaura zita rejere for protection yavo but vari kuLimpopo. Kana uchida kuvabatsira sokutaura kwari kuita ndichaisa nhamba yavo apa. Chaunokwanisa kungoita kuvaisira e-wallet, nothing else. Kana uchida kuvabatsira you can do an e-wallet pafoni nhamba yandichapina apa. Then ivo kwanisa kutengawo mafuta varega kuzora majarini. Ivo ndoyotengawo yo movhaiti porridge yacho yoyo yokuti vanenge vachingodlawo vakadlawo mazuva 2-3 kana kudlawo vachijambira.
nemabhisikitsi iwayo. Mabhisikitsi anenge ane krime? Akangosiyana siyana. Saka mabhisikitsi anobva kushia vatomadi vanoda munhu wautenga imomo. Vanodi mabhisikitsi anobva kunze havamadi like mukapiwa mabhisikitsi nemunhu. Vati hazvo zvobhabhadza vati zvokutoti vari mudhuze nemulipopo kana vari mudhuze nemuno mulipopo hatiti ngatingoti jira chinyari muti mulileba here muti mulile vari padhuze nepo kana kuti vakangouya vachiti vanoda kuvhisiti takati ini hama yavo iri panapa ndo vanokwanisa kuzopupura kuti zviri panapa zvasiyana. Lipopo yagara iri strict zvayo. Lipopo iri strict zvikuru sei pamaforena apa. Lipopo nemesina ma1 wazandotoshuhira kwakaenda vamwe vakomana vaikumusha vaitotumira mavhidhiyo vachitobika huku vachinoza takagwadzira ngati vakomana. Ijere ripi iroro rehuku iri riri kuprovinsi ipi? Ari kuMpumalanga. Kumpumalanga ikoko asi riri rimwe. Ko hamukwanisi kunyora transfer here kuti muiswe kuhuku? Pekutanga pandakanyora inini yakaramba takatanga achipinda kwechiri ndakatokonekaiswa kuLosperi kubretsu ndikasvika ikoko kuzanzi deportation form yangu haina kunaka, mapepa angu akasina kunaka. Ndikadzoswa panapa, pandakadzoswa panapa ndo pandakasvika chiwana basa zvikanziwa kuna kwauchaita. Pandakazoregera basa iko zvino ndichiti ndauda kutransfer zvinonzi machiresa haasi kuda maforena, machiresa haasi kuda machiresa anopa request yekuti toda vana vakati nokuti vauye vamwe vanozonoshanda vamwe vanoenda kupi. Saka machiresa ari kudzeko zvinoda vanhu vanonoshanda haadi maforena. maona Hey vedu vatengerewo mabhisikitsi vadle mabhisikitsi ane krimu anombomwawo mvura. Mabhisikitsi ane krimu vatengerei chero saga chairo vakadlawo vanomwa mvura vedu zviri nani varambigwa kuti vaende kune vamwe kuri kufurayiwa hukuku. Kune vanogwa kutumirewo mavhidhiyo achiti tiri kufuraya huku imi muchifa nenzara imi kuti zvidikowo vamwe ava naye asikana. zvokutoti pane here vanopasisa panapa vanogona kutokudza kuti panapa pari kuti jereri rakawandisa varungu stereki. Varungu ndo vakuru saka vane chiya chekuti mabhoyi chichi vane chimentality cheapartheid. Futi especially sokuzimbabwe maforena aite tichitukwa umwe mutukiko azinini kwadaishanda kunikneme yangu vaitotidaidza kuti mugabe tondaidza kuti mugabe chaivo. Kuvanogodi kuti mndangagwa naimi vanoti mugabe mungakafa hake shuwa padiwa sekuti mndangagwa zviri nani. Ukangofunga zvezimbabwe munhu anongotanga kuuya mupfungwa dzako aingoye mugabe chete. Ende zvakaoma. Saka imimi e-wallet munotora kupi? Mapurisa kana kuti e-wallet pane vanhu mapurisa 1 ndo vanokwanisa kunditorera. 2 kana pane munhu anouya kuvhisiti vanhu vatozivana navo anogona kuuya anenge ane hama yake anouya kuvhisiti ndoshamwari ipa munhu e-wallet anotora anowithdraw mari pena achinotora mari paanouya. Last time pane mumwe mukomana aive panapa akanditumira mari. Unfortunately pakazoita mumwe mukomana kumusha akazoita visit ndo pandatopa hama dzake mari yaya ndo pavatonotorera mari yaya vakauya vakanditengerawo zvandakanga ndichishota. Ko zvino kana mukutrasta vanhu kako zvino kana e-wallet yaiswa matuma munhu wazvitorera hake mari yacho modi mapa munhu nditorere e-wallet munhu utora ke e-wallet woinda hake nayo modi ipapo ndienda dorusa amukutaura izvozvo ndakadoruza dzimwe mari dzimwe pane umwe mukomana aidhiraivha matraka wandakadzidzana naye akambotumira mari yandobva ndapa umwe musikana aigara kumwe wandaigara uku nazvino kwakaenda bwando kwakaenda shukuru yayo 1000 ndikangozvifa kuna mwari ngekuti mwari ndo vanoziva. Vasaura neutsinyi saka zvina mutokumbira nyu mugadhijeri pane kukumbira vanhu vekushe. Mugadhijeri kana unyange ukamupa iri mari yanongotora 50 rand chete. Zviri nani zvinani kutonyora 50 rand asi mari mapiwa imi. Okay, pane munhu anoda kukuona
ndiri pa mudhumule uri padhuze uri kumudhumule ndiri kupretoria tawanda ukauya kuseri ndinogona kuzopa madetails zvakanaka kuti umbovashanyirawo ini mangwana ndiri kuenda kunoshanyira shumba guys handa kudzai mangwana ndiri kuenda kujere kwashumba ndokwandiri kuenda kumshumba akati uyai mundionewo sisi saka ndikati kondo basa redu rudo lead by example if you are a leader saka isusu rudo rwacho runofanira kutanga neni rukasatanga neni imimi chero ndikauya pano kakudzidzisai kuti rudo there is no way yamunofamba agamuchira kuti kune chinhu chinonzi rudo ini ndiri munhu akaoma moyo handiti mashona saka mangwana ndichavozvuzuruka ndakananga kwashumba ndokwane ndichinda kunoona shumba asi unfortunately kwashumba manje handizozivi kujere uku sokuti tinenge tichinda kunoona musungwa hatisati tapiwa permission yekuti tiite interview mumajere handifungi kuti vangasobvuma zvemakamera asi ndichangotoraiwo mapikicha ndiri pajerewo pekungoti mungoona kuti ndiri kujerewo ndokanda handiti mashona saka kana uchikwanisa kuenda noona tawanda unenge wagona ufunge unenge wabatsira nokuti shumba ndachitotaura naye nhasi atori neexcitement yekuti mangwana nevhizita mufunge anonokigwa asenda mameseji asenda ndikati ndinouya hanzvadzi ndakatobhuka ndakatomupa inonzi chinhamba yaya reference nhamba yandakapiwa kuti ndikati ndinouya saka kana muchitotenga uchienda kutawanda unovatengera izvi zvinhu zvatakatengera shumba izvi unotenga zvinhu zvakadai so unoda kuya kuzokonai anoya achizokonai wakarepresentawo isusu madiaries handitika isusu madiaries tiri vanhu verudo saka ndizvatinoita tinouya saka zvinhu kana uchitengera munhu ari kujere shumba ari kuenda kuchikoro saka une mabhuku ake ekuita kuchikora shumba ari kuenda kuchikora handiti kana uchitenga mapatapata unotenga mapatapata eplastic muri kuona mapatapata eplastic ndo unotenga aya kana uchitenga mafuta ekuzora unotenga chigaba chakadai mukuona chigaba ichi ndochaunotenga hautengi zvezve zvekudai so zvimatabhu unotenga iri gaba rakadai ndo ravanoda kana uchitenga roloni hautengi yebhonzo yaya handika unotenga cheplastic ichi cheplastic ndochaunotenga ichi hani muri kuona cheplastic ichi ndochaunotenga ichi kana uchivatengera ndatomutengera ngu quite a few handiti ndamutengera quite a few nesipo dzekugeza hanzvadzi kunoku havabvumiri zvekuzora kana zvekudya zvobva panze kwenyu kujere havabvumi zvoni zvinozvitenga mushopu pano isusu kwashumba izvi tinopinda nazvo izvi izvi kwanashumba zviri kuinda izvi kwako zvinodiwako izvi vanozvida majera akasiyana paneuya pana polokwana hazvaipinda vaingogaova iko zvino havabvumi izvozvipanazvo zvakaoma saka kutoenda nemari wotengerapo wokupai mari motenga moga zvinhu zvekupfeka zvakaita mapatapata zvinopinda shoti nehembe dzewaiti shumba wangatoti kune munhu wakazonditengerawo here mateki angu ewaiti netracksuit ndikati hakuna azotenga mateki netracksuit handimaona saka anyway but chikuru rudo rwekuti tinde kunomuona ndo chinhu chiri afilewo kuti ndine vamwe vangu vatimuzivi kutonomuonawo kuti aone kuti aiwa kune vanhu vandisingatozivi guys munozati rudo unopiwa nevanhu vasingazivi munhu anotokuziva chaichai haakupi rudo muri kuona manzwa adzadzataura kuti zvandibata kuti ndakafanira tete vangu vandai vaindida zvisingaiti asi paane nyaya apa vakamira kure sekuru vangu chaichaivo vafanira kunge vakamira naye handika vozotsiurana vega kumba vakamira kure saka ini chero nhasi chako ndikanzi maybe ndafawana ndasungwa obvious vachamira nenika vanhu vanoto maybe vepadiaries papapa ndinetori nevanhu vandoza padiaries kuti chero zvoita sei timira rifi rakandisiya ndotori navo ramusingazivi mimi ndofuka ndoringatomira kuti vaite here mapatapata simeli vaite here chakati kasi hama dzangu cheri chero dzinogona kutomira uko mai mwana handimaona kutomira uko saka unobatsirwa nemunhu usingazivi paupenyu paipa munonzwa ndichitaura kuti life is too short kusira muchimwabvurana nekutitakurana magiraji nekusira muchiundirana nokuti ramangwana anokubatsira nokuyambutsa haumuzivi kuti ndiani handimazviona so hey handizivi guys chiripo ndechekudai so hanzvadzi saka imimi mujere umu munewo kwenyu kuri kuitwawo zvechingochani kuchani nechichi here kana kuti hakunawo kwenyu zvechingochani zvevanhu vakuitana izvi vari varume zviriko asi kuti kune masela asinogara vanhu vanowanza kuzviita ndevaya vanoita zvenhamba zvemaclub anzi machi ndo vanoita naizvo izvo saka imi muchisvika mujera havana kuda kutombokubata-bata hawa inenge
uchiri kupolice station. Makarohwa chete. Kana ukapinda mujeri usina fuhla usina mari unorohwa. Alright. Plus neniwo ndakanga ndine muviri saka dai vaitondivhupikawo vazhinji vachona saka handa kuzonyanya kurohwawo. Saka noti vamwe vachona vamwe vaigara munharaunda yandaigara vaidondiziva. Alright. Saka ndakangosvikawo ndikapanda kunzi kune vanhu vasikazvoti. Ndidisele vanhu vasikazvoti. Headquarters yevanhu vari mwatinogara isu vanhu vakaita varuti vafundisi mumwe anenge kuri vanhu vanokukodzeresa nemabhaibheri. Ndizvozvo. Saka kune mazimbabwe akutoita zvinhu zvechingochani izvozvo. Vaivepo unoziva chinhu chaitika ndechekuti chinopesera tunaita vaivepo vandaiziva ni vanhu vaikwizviwa nekuda kwokushayiwa fuhla. Saka vaikwizirwa fuhla. Utaitotsikana ukapuwa fuhla ukada kudiwa zati vatokudza kuti muno mujeri chimwe chaunongopuwa chinotaura achichevahara. Vakomana garai kutsemurwa shamwari dhidhe kuchitsemurirwa mudzango wefuhla unoita 200 vakomana nekosina vanzvadzi. But ubva watsemurwa hanzvadzi imi 200 cheko kudhidhekigwa 200. Titori nemumwe watakambozama kuti tionesa akapesera tiudza kuti chinhu chachona chinoitwa ndechenyu. Angagara achizviita kubva kudhara. Angagara achizviita. Ndakandisiyane naye. Achidaiwo mudzanga iwe Stevenson iwe kana inonzi RG. Mudzanga nechikafu handiti kana wadi mukadzi handiti iwa una basa unoita unenge uchingotsvagirwa chikafu uchitsvagirwa chese saka unenge wava mukadzi wavo. Saka mukadzi zvatinoitawo kudzimba kuti vakadzi varume vanoprovhaida. Saka murume wako mujere ndiye anenge akukuprovhaidira everything achinokushavira iwe ugere hako woitwa hako. Butter trade inga zvakaoma. Zvakaoma zvisingaiti vanzvadzi zvokuti kana chese chawakuda ukakuudza murume wacho hatoneka zvokuti akutsvagire. Zvino kana ainda osara wodi ishuwa vanotogwirana zvototi umwe achitobuda umwe angatoti sekana mose rugare vanotogwirana. Munoziva ukamusowadziwana zvakakwidza chinotonga nyaya dzachona kumapurisa ndopamunongoona kuti satani anotonga mune ino nyika wakomana. Saka imini mose munhu wemurume it's obvious kuti memuchimbohwawo kanyere so kadai munozodii mozopona nei imo mujere umu kubva 2018 kapa musati mamboona chinhu. Zvinhu zvezvevanzvadzi unogona kungoita manangire mawet dreams aya handiti unogona kana kungorota uchirara nemukadzi wotonangirira plus kuti nyaya yekuti uroroti uchirara nemukadzi munomu kune munonzi muchechapanzi. Inonzi chii? Muchechapanzi. Chechapanzi kwamama uko wokuti munhu anogona kushandisira mushonga wokuti vanhu vanokabata munomuda vanhu vakabata zvinhu zvavo zvokuti anogona kushandisira mushonga wokuti iwe uchirara nechinhu chake iye achiita iwe uchirota ungatorara nomukadzi. Mishonga asi imi munotonasa kuti pamwe muchirota papa muchivata nemunhu zviri right muchitoti kwaenda nakigwa hamu ndo maspiritual husband zvayo maspiritual wives. Maona manje plus most of the guys yatosande chekuti vanoita masturbation. Iti most of the guys zvatinoita toita masturbation haikona kuti vanoita masturbation iti toita masturbation. Uzhinji hwedu zvinoita izvozvo. Ndizvozvo ndo zvakungatokuona zvino kuti ngagowana mainini mujere hazviitizvi. Chikuru chero muchingopona ndo zviri important. Chikuru chero muchipona aiwa right. Namba muri free handitika ne namba yenyu. Namba hadzichinji ndidzo namba dzanoshanda. Ndikuda kuti muri free nadzo kuti ndizipineka kune vanoda kuitira ma e-wallet wo. Aiwa free singaiti. Muri free right. Regai ndidzipine mudzitaure ndipe.
ndipei hedzo ndipei hedzo sikuzi mazuva anenge foni dzekupuka dzakafa saka vari kunzi vanhu vanongouya nangwe asina kupuka anongouya chasina kupuka as long as iri weekend. Right, ndipei phone number yenyu 084 084 0121 644 yakwana kai. Rega ndichongoti love more kuti vanhu masive. Right. Right, guys, ndapina number yamukoma love more iyo anditi guys mumwe wedu ndi brother vedu hanzvadzi yedu vari mujere handitika nekuda kwezvakaitika zvamanzi vachinaridza zvavatiudza ivo kuti ndo zvakaitika handiti but vachine makore varimo ndofunga iri so far pamajere atanzwa matatu this is the hardest one. Iri ndo jere rakaoma kudarika mamwe maviri atakanzwa majere aya mai mwana. Saka kana ukaisa e-wallet haina basa kuti ndeye mari 50 rand ingorangarirawo just bless somebody varangarirewo 50 rand kanda 100 rand kanda vakwanise kutenga vaseline mujere imomo vakwanise kutengawo mabhiskits mabhisho varimo mujere vakwanise kutengawo porridge iyoyo vakatenga mabhisho vanomwa mvura guys vobva varara handitika. So mabhisho chanomboita mari koko kujere koko iko zvino hariko ma20 rand ma-tennis biscuits ma-24 rand ma-itisamo aya ndo hariko aya. Ha, kuvanodiko kutengesa wekuchipa ema5 rand aya? Akanga aripo ma-loose biscuits akazobhaniwa chakaita kuti abhaniwe. Kuvanhu vairi vavachanyenga ma-loose biscuits ede vakati gawana achita zvema-loose biscuits because zvinototemesa musoro chako sokutoti nyangwe muvanhu anodouya uchizovhizita chimwe chinhu chaanotenga chanoziva kuti chinhu chakati panzi choita mari ando yaitoshamisika kuti namba ndakapina namba ndapina ambilion rufu namba ndakapina iripo namba ndapina namba dzenyu vari kuti namba ndikati namba ndapina namba dziripo namba maziona iri jere rakaoma iri wedway iri rakaoma jere iri rakatooma namba 084 012 ndizvo 1644 ndizvo ndizo mune shuwa dzokoredzai tinzwe namba dzenyu 084 012 644 right aiwa ndizvozvo miraitoni pane mari anda kuisirai papa maiona handina kuitara aikozvandaisa pawhatsapp ko ichirongaisa pawhatsapp munogona ngotarisa asi inongoita muri pawhatsapp ko munongodzokera musakate foni mungodzokera kumashure panewo e-wallet nda kuisirai handina hangu mari asi nda kuisirai something chekuti mutengewo mabhisho ndaiona vanzvadzi aiwa ndizvozvo motengawo mabhisho yabvawo kwandiri sisi venyu motenga mabhisho handina hangu mari asi ndakuti sacrifice kuti no munotengawo mabhisho and I just pray kuti pachawana vamwe vaviri 4 5 vachakandawo mabhisho aya right. Lead by example guys, ndaisawo something chisaiwo something handitika vawane kutengawo mabhisho aya even airtime chaichai ndofunga ndambovaisira airtime maskati not airtime vanenge vasitorina airtime. Check your WhatsApp box. Okay. uchadura kudza kumhuri yezimbabwe kana unaenda kujereka kana iri hama yako yaenda kujeri usangoti achazvionera ikoko
unopa kuti munhu azopedzisira ave nedzimwe pfungwa kana kuti apedzisira ajoina zvimwe zvimagurupu kana kuti apedzisira aita zvimwe zvinhu just because vazhinji vanopedzisira vajoina zvimagangster nekuda kwokuti vanenge vakuda kubatsirika kana kuti vakuda kutsvaga kana kuti kurarama kana kuti vakuda kutsvaga zvakawanda. Right, pane umwe kola, pane umwe munhu ari pana paisa $20 US dollars aisa muPaypal $20 yenyu, saka ndichaibvisa kuPaypal and then I will e-wallet you again. Okay. Thank you caller, thank you Heidi in comment section, thank you. Hanzi airtime EP vanoshandisa CLC because munenge mustori na zvachose for kuti vawane airtime, saka papa ndatovaitira plan yekuti vawane airtime yacho because he reached out to me last week, then ndikavati atozozvona next week neFriday because papa ini vanga vachiuya vai animaona, saka vanenge vanga story na airtime ndatozovaisira airtime kuti vakwanise kuonawo, and airtime yenyu I think katinga vatata bundles ichakuita kuti muzvientertain muchitedza kuma live muchionawo zvikuitika pa Facebook pama live pano papi zvezviita kuti nguva yenyu ifambe. Zvinenge zviita kuti muchitedza malive edu pana pamapage apa muchitedza live panopera malive hours zatopera ka makutovata zvezvitofamba time inenge ichitofamba. Unoziva kana especially chitotaura nevanhu vari panze soka ndinoita kuti unoona kuti upenyu huchiripo just because ndakamboduza hope wadzadzikufunga kuti upenyu hwangu hwadopera handisina kana chinhu, asi umwe munhu akazodudza kuti iwe uchiri mwana ne36 years uchiri mwana runosvava chaivo upenyu huchiriko kutoti uchada kuzokangama kuti uchadokangama ukava nemusha wako kutoti mukadzi waunochema mwari achatokupa mudzimai wekutoti uchadovaka musha kuti zvakanga zvakatasana nenonda ndambodorusawo kuna upenyu hwangu handikudzi inemo. No, don't worry. Mupenyu hauruswi sezvozvo, hope hailuzi. God is our hope. The only hope that we have is God. Patinenge tapinda pakamanikana paya hanzvadzi tichiti hatibudi handitika ndo Mwari pavanenge vachikuda ipapo. Munoziva kuti Mwari vanokuisa pakona dzimwe nguva kukumbandidzira mukona nekuti hauna way out. Chiro kada kudai haudi, chiro kada kushandisa chikoro chako chaiko chaiko hachibudi hachishande because vanenge vane zvavanenge vachida kuita. Mwari vakuisai pakona ka for a reason. Antivazviona kuti mutendeuke muzive mati makuna mata ndozvandafarira andika chirambai makabatirira imimi dzidzisi yamungada kupa kune vana vari mucomment section vakomana vari mukati mecrime right now kana kuti chii ndekuti kudii fadzai hazvina basa izvozvo hazvina kana basa zvese izvozvo zvinoitwa kudenga thank you yevanhu haina basa. Thank you checha inobva kumusoro kudenga. Musatarisira kuti tikaita chinhu unoda kuti wa thank you nemunhu ndosaka chinzi vanhu tiri vanhu. Antika inogona kusabuda thank you but that will not stop me from doing what is good because hapana kunzi thank you kana chita usaitira munhu itira Mwari wako zvinokufambira. Anditi mashoko mungada kupa hanzvadzi kuningirikiri kuvana like vari mucrime atoripo vanenge vari mucrime vasingazivi. Chandinoda kuvaudza hangu vazivisa nzvimbo yakaita seinoyi kune vanopinda nokuzvidira asi kune vanozopinda havo nekusaziva kana nokusada asi vaya vanopinda vachiziva kuti zvinhu zvandiri kuita izvi hazvisiri accident kana kuti hamene kuti vanenge vakaita sei vanove nzvimbo ino inorwadza, nzvimbo ino inokudzosera sure, nzvimbo ino inokuita kuti uve mwana just because kupurisa vanana vanoona kuti lasibone mupameni asi anenge achikukava nebhutsu yekuti nyange chiremerera chaicho ka ndinoona kuti hatitotina kana chiremerera. Saka uyezve nyange ndikazviita bhosu pacrime asi at the end chandinobhenefita chaicho hapana. Ende nguva inenge ichiita iwo wakarelaxa uchingoti hatoda just asi vashoma vandakaona vakabudirira nenyaya dzekuba nezvinhu zvecrime hameno kana variko asi inini hangu pane zvandakaona vazhinji vachona kupedzisira kwachona vanongouyawo vata panapa kana dziri mari vanongozodzidla dziri mujeri paanozobuda anobuda ave iye musha wake waparara asina kana chinhu kana anga akaroora mudzimai adoita anenge adovine vamwe vanhu anongozopedzisira angove iye asina kana chaanacho. Amen. Asi chatotoadvise ndeuti kuti varume ngatitsvakei Mwari
tinamate kuti tikwanise kudzvengesa munyaya dzekiraimiti kuti nemiedzo tikwanise kuzvidzora pamiedzo nokuti kana usina mari haungakwanisi kuzvidzora pamiedzo paunotoita unotoita hasha zvokutoti unozopedzera waotoregreta mukokupedzisira iko zvino zvipanapa ndakutokwanisao kutotaurawo nevamwe zvakanaka ndakutokwanisawo kutorizinawo nevamwe ndakutokwanisa kutozvidzorawo umo munakanakirikira nokuti chandakuza ndakutoziva kuti no mwari anoda zvakati bhaibheri shoko ramwari rinondidzora nenzira yakadai so saka chandoda kuudza ngatitsvakei mwari tinamate nguva ichiripo tisiyane nezvakawanda wazvo ndizvozvo. Amen. Ha, mataura mashoko madzanu mazvinzwa hanzi mujere munokuita mwana unoita kudukupiswa mujere kuluza all respect kwai nokuti unotoona kuti mwana kadikidiki sezira remwana wangu kana lazi vanomba kwedu rinenge richikukava nejombo muri kunzwa ende kukubvisa dignity yese kuita kukubhutsura nejombo nokuti ari pabasa uri musungwa saka hanzi munorwadza saka kana urimo mucrime funga ruviri zvakare usati waita crime yako kune vabereki vane vana vari kutanga kumuchishayiwa mari mumapoketi muchayiwa mari mumawalets vachizvomora vachidini vari madrugs zvakanaka chose kuti mutangire kuona life mune vana indai munoplaya zvakare life iyi muine vana vaone vazvinzwire nokuti vana kana vasati vapinda mazviro vasati vapiswa vanenge vachiti handida kuzvozvona musi wandinotsva handiti mazviona kumajeri kwakaoma mazvinzwira hanzvanzi pafoni penyu ndofunga paiswa dzimwe mari papapa ndikuona macomments panapa mozotarisa pafoni penyu panenge paiswawo dzimwe mariwo dzekuti mwedzere kumabhishop uyo ari kuti aisa alright uyo ari kuti aisa papaypal but pane munhu anenge ataisa 50 rand pamurumu atarisa alright I'll check nichatarisa saka that means next week vanenge vachireceiva mari hanzvadzi because iko zvino zviyava weekend paypal auitransferi kana iri weekend wotozoitransfera kubva mandi and inoita 2 days futi kuibvisa kupaypal into the account saka next week ndenge ndichikuisira ine musi wechitatu paypal ishi then pane I think pane aisa straight kwamuri pane ari kuti I'll send airtime holiday hazvina basa ndinokupa namba ndakupa ati namba watora holiday namba dzavo watora katawanda saka unozongovataura navo hazvina basa save namba idzi unozongotaura navo unozotaura navo save namba unotaura navo kuwhatsapp then moronga kuti unoenda korini asi kwanza kuchabhukiwi unongoenda weekend ivo vanokuita kuti vakupe mazita avo unotaura navo kuseri handiti so anjadzi saka imimi muchizobuda papa plani yenyu muchada kumukadzi uyu waufa modi zvatopera no vanzvadzi nangu bhachi zvangu indi zvandakazvitudza hawe nangu mukadzi ngaenda ake mberi ane upenyu hwake zvakaumwe airtime vanodai CLC thank you ruva murozvi CLC say CLC saka mukadzi mati ngachinda ake hamuchina chekuita naye ko mosangana pamwana mwana wangu ndosapota alright aiwa pakanaka mwana wangu madiro anondiita nyange mukamuona une madonde akafanana mwana musikana zvake asi mukamuona munongoona kuti ayo mwana walavumo alright aiwa zvina basa hanzvadzi rambai muchiita musangoitwa chete neshure musangorambai makamira pana mwari kuti miedzo miikunde itai henyu hama maoko iyoyo itori right pana mwari andipi otherwise ndouya munomuka ini nano ndakakura chinamato vabereki vangu vanhu vanonamata baba vangu mufundisi kuchichisedisi asi inini pandakazova independence ndakuona sendakura ndaifunga ndakura asi ndandisina kukura nokuti kana kwakura usina mwari handiti unenge ukatorasika all network inoita futi all networks inongoita ndinongopinda pafoni inoita all networks inopinda so pandakazozviona kuti no ikozvo ndo pandakareleza kuti zvese zvandaishanda ndisina mwari ndizvinandiri asi zvese zvakazopera kuparara ndizvozvo zvinoparara asi chinhu chiripo ndechekuti iko zvino ndakutanga zvangu zvina mwari mukati ndazvazvitsiri zvanga amen ndangatiwereka kana kuti ndiya asi iko zvondaunotanga zvangu zvina mwari amen ende zvichabudirira zvamwari ende zvinotobudirira chete
aiwa hanzvadzi tinoda kutenda nenguva yenyu yamauya pano kuti mutaure nesuwo tichitandara kudai so tinotenda zvisingaitsi mwari wakuitai zvakanaka tatove tinenge tiri in touch each and every time inhamba dzaine ndatove nadzoka ndini ndichitori in touch nemi plus ndinenge ndine mari dzenyu dzandinofanwa kuti nditumire ikoko saka tinenge titori in touch and tichotasira next week umwe wenyu arimomo achiuyawo neyakewo nyaya tinenge tiripo takamirira tichinzwawo kuti zviri kufamba sei imomo mukati chikuru choti tingokutadzaiwo rudo tinowo nometa murimo mukati tese takadai so tiri vatadzi kungozoti umonozongo handizozvi zvinozofambawo sei tingori vatadzi tese hapana shuwa mutsvene anomana ende vamwe vanoraramawo neraki handitika rekungoti vanoitawo zvinhu zvavo vasingabatwi asi dei vaitobatwa shuwa dei vakatopiwa munoti makore mangani handiti masvona so tinongotendawo nekungosvitsawo tingoitawo reach out nekuti muone muri vamwe vedu chero makauraya chero makaba chero makadii muri vamwe vedu still anomona saka hanzi pane yabvunza kuti hanzi saka zvamuri bachira kudai hamusi kudawo here mukadzi ndinogona kumira hangu ndakumirirai kana mabuda okay mubvunzo iwo wakanaka mudzimai ndinomuda asi ndauda mudzimai ari machuwa anoziva zvaari kuda mukati muupenyu handiti ende ndinoda mukadzi wokuti ari free kundiudza patendakanganisa kuite mukadzi wokuti anobata chigubu kuti toda kuzomirira musi waanoita zvakati handiti ndikaona munhu ari open handiti wokuti musi wandakanganisa akati baba mwana makanganisa baba mwana zvinhu zvamaita izvi hazvisizvo ona muchitaurirana aiwa zvichiita saka uyo anyora comment yake yekuti anyora comment yekuti ndiri kuda hangu murume namba idzo taura navo ini madiaries ndogara ndichikutisa kuti changamu inodiwa usadyire bhonzo kunyara gone are the days ekuti kwanzi yeni chamirira kuti ndigozonyengwa nemukomana unomuaktira ugomumisira magaro pamberi pakapa gomumisira zvimazamu izvozvo agoega kukuona inda unozviaprochera wega munhu usikomudza shamwari you are my crush shamwari ndecrush newesha handika ina unozvimisira mazana 21st century zvinhu zvese internet technology zvinhu zvakachinji zvakaita inda kuna hazvadzava mufoni namba kuti hazvadzi ndini uya ndiri kuda tizivane ini tikutotsvakawo murume antimaona ndiri willing kumirira yangu tauriranai dzidzanai vari mujerewo uri kushe muchishanyirana unotodzidzana pavanotobuda takaona vanhu vakawanda vakacheta mujere 1 vakawanda takaona achita notoita mamarriage certificate avo kumajereko handimazviona plus chero hanzvadzi vari kukujere mukadanana zvakanaka vanozoita havo hama maoko asi nechimbovatumirawo handiti pikicha vane vachitoonawo pikicha unechivatumirawo pikicha vachiona nepikicha saka inda kusei kuinbox namba idzo dziripo unotaura navo handiti kuti hanzvadzi chi ndini tomutaurirana kuseri mozivana mudzidzane makore vanenge vari mukati asara mashomaya menge muchitodzidzana hatimazviona ende ava vatokura vakuziva upenyu vakatobuda vanotokubata saqueen chai because vakuziva vakutoziva zvakanaka nezvakaipa vanotokubata saqueen because upenyu hwavo remember dzimwe wasted 4 years kaidzi wasted 4 years vari mukati vakuziva vakabuda vanenge vakunyatsotoziva ukanyara ugwasi right saka achauya hake kunhingikiri kuseri kukoko mobva mataura pamwe zvezvo zvatonaka kuti pavalentine iwe at least munotumigwa chirosi chenyu zvezviri right pamwe ndiye mwari vanoiva pana pamwari vanotaura kastereki pana pamwari vanotaura zvokudaro saka titozviziva panapa ndo platform roti mwari vanotaura zvokudaro pano unouya usina hope unodzokera uine hope panapa saka zvinotodaro pamwe mwari vatokupai kuti uyu ndiye wenyu uyu wamuchatozobuda naye right saka nzvadzi yangu toda kutendai handitika morera zvakanaka tinenge tichitaura kuseri kana kuti musati makorera zvenyu kutopinda mulive mumbona kigowo muchitevedzawo muchiteererawo facebook inotokuenda tenai mufunge zvoti hamumbozondizvaravira sei hamumbozozvivoni aiwa tinotenda nzvadzi yangu murare zvakanaka tichizotaura aiwa zvakanaka ine ndinotenda mhuri yese yezimbabwe yanga yakateererawo tinotendawo vabatsirawo nechido chavo nekubatsira kwavo aiwa ndizvozvo aiwa tinotenda nzvadzi yangu zvakanaka iva nzvadzi mwarakumburere bless you too right
guys ndo busted abroad ndewe vari mumajere emuno muSouth Africa handiti sera uri kujere rekuBotswana handiti chero uri kujere rekuBotswana handiti ka tichikura taiza tinonzi Botswana zvezvekuti kwai Botswana ndezvenyu zvo guys chero uri kujere rekuBotswana handiti ka tibate namba dzangu zipa page tiwewo bhodjere rekuBotswana kuti wakapinda sei musha yako ndei zviri kufamba sei tiwewo kuti kuBotswana uku zviri kufamba sei kuda uri kujere rekuNamibia tinzwewo zvokuNamibia kuti zviri kufamba sei toda kudohwawo zviri kufamba sei pamwe uri kujere rekuCongo pamwe uri kujere rekunze kwenyika kunonzi kupi kuna nawo uko kumadrugs kuya kuItaly kunonzi kuiko kuya kuMexico hanimaona kuMexico kana kuti uri kujere kuAmerica rejere apana tiri vamwe vako tisu maAfricans sewe tisu vana veZimbabwe tiuya zvako pasho mafoni angozara kumajere kwese mafoni afladini everywhere phones are there hanimaona changosara njetu vachilegalize kuti mafoni achingonyatso pacheya zvikore zvokuti vanovanza pafeya pachena nezvachitongosara hanimaona kuti muite saka patanga tiri palive apa mwana uya anga achitraya kufona regai nditrai kumubata ndinzoti nyaya yake yakamira sei uyu ane sisi vake veku atraya kufona but atumira picture maiwekani handidi kuona yuwekani yuwekani zvinhu zvandokudze kuti munhu kana achida kutumira picture ngatanga kuprepare guys munhu ngatanga kuprepare antimaona kwete kungotumirwa picture usina kunyatsoona kuitwa seuku nai Mwari nai Jehovha nai wedu wechiko ichi nai vasikana what is this nai Mwari chichi naimi nai Jehovha wangu wehondo yowekani naiwe kumwana sisi vako zvavakanga vachida kutwa seuku naiwe zvamira muchizisimeni nai vedu we kuti kudadhugwa nemwoyo wese naiwe hazvina kumira muchizisimeni ndomakangoiswa imomo ndomaari chichi mui maari muchinenge chindiro ichinenge chizenge chicho ndomaangoiswa imomo kana gongezi kuti avigwe kana dhirezi haana china ndomaangoiswa imomo angangotorwa kabhokisi kakomwa kunzi angonoraswa vedu we satani vedu wemurume ane utsinye uyu naimi zvakaoma sisimeri vakasangana kupi naiwe nemurume uchu paakauya kuno kuSouth Africa achishanda ndopo vakasangana aishandepi vana vedu we vana zvavanoitawo futi aishanda kupi aishanda mumba imomo maishanda mumba memurungu saka murume uyu ndopakabva aona musikana kati inini mukadzi uyu ndomuda zvangu ndokubva vatotanga kugara vese ndopabva vatanga kugara vese kudaro vatangogara vese kudaro ndo pakabva atumira mari kuZimbabwe ana mama kana ana dzitonga chipapei havana mbura waona mutswasha wavo angotumira mari yekuroora asana ambosvikawo angotumira mari ndobva adaro abva ati ndoda muchato kutumira mari yekuti tiite muchato ko apindwa nemweya wekuparadza iwe murume uyu asi musatanist heremi haabelong to any cult ko mwana akaisepi mwana ndiasiri kuwanikwa hatisi toziva kuti sisimeli toita sei kana ngapublishwe pamafacebook sisimeli tokumbirawo tipei murungu wacho tipei picture rake mira chikupe picture rakura wake undipowo nepicture rasisi vako vasina kushayika vakamira vakapfeka ti vanhu vari kuda kumuona pamwe anenge atiwo nemafriends anomuziva picture irandigwadza anyway pamwanza zvemarich cause iwewo wakanga uchizi how well did you know this man inini pandakamboya kuno ndakambogara navo handiti ndambogara navo for 6 months but munhu wekuti angasazviratidze kuti ndozvaari angasina nguva yekuti aiti akapinda kana mudining aingonditi hainoma odzokera mubedroom nekuti angasingatauri saka ndaikuti pamwe munhu ari right hapana kana anything chawakamboona chaive suspicious hapana iye aitoti kana dzimwe nguva aita hasha dzekuti aiti kana ita hasha idedere obva abuda mumba saka vangu vachigara imba yavo vangu vachitogara imba yavo vangu vakatotenga murume uyu chiko zvese zvatochinjwa
chikazi mukadzi wenga akansela inonzi chi mapolisi ese umwe zvokuti ari bezvakanaka anga akakansela chikazi akakansela rini chikanzi tatozvinzwawo pakazvipa bhati akazvinzwa nezuva kuti anga akakansela. Saka munhu yanga iri planning nguva yake kumuchengeta kusvika 12 zaida kuti mapolisi aya akwire mari. Ndozvaaitira kuti mapolisi akwire mari ozese ozomuuraya. Ende anga atageta munhu wekuzimbabwe wanoziva kuti hamuna zvamunoita muno munyika. Anga akatageta munhu wekuzimbabwe. Ha, kose asiri kusungwa naimi hanzi chine mama ende ndokutopera kwazvo. Pane vamwe vedu vekuno kuna hanzvadzi yekuno saka iye wacho azotika tazofonera mumwe mupurisa zvane mupurisa musi wakatoburiswa munhu ndakati mamuburisire munhu akauraya munhu anobudisirwei woziva mupurisa anongoshandawo ipapo munhu wechikadzi saka tazomufonera nguva yemapedza kufonera iye pandauya pandagara nadzo dzakwa ndakatsanangura ndaitaura naSIS MELLY kuti tikwanise kubatsirikana pane zvinhu zvese tikati hanzvadzi mira timbofona kune mumwe mupurisa wandinoziva mupurisa yaya bhati pakatobudiswa munhu ndakabvunza kuti mabudisire munhu akauraya munhu bhozi ropa riri mumba ropa riri mumotikari munhu anga akazvitakura asina mwana akavhiyiwa ndokuchanda kutumirai akavhiyiwa makumbo ese akasvuka fesi handazotumira fesi haachaiti haachaoneke tumira fesi chioneke akavhura maziso akavhura muromo. Musataridze mai iko zvino zvinhu zvakadai vanotogona kutokwira pipi musavataridze. Hatina kuvaratidza munhu andatumira ndimi chete SIS MELLY kuti timuone zvinhu zviri kuitika kuno. Musavataridze. Mpumalanga, how far is it Mpumalanga from Joburg to Mpumalanga name? It's 4 hours. From Joburg? Because ndina appointment ya 12 kujere ukoko. Ndinozofamba usiku. SIS MELLY kana panotorwa mavideo kana pari sepa mubedde matibatsira nyika iwoni. Mwana angaurayo ngeu. Handisi kuramba but ndikuti denda ndaziva nhasi ndadenda uya konhasi mangwana ndoita zvimwe zvimaprogram zvanoda kuita izvi zvino ndine appointment ya 12 maybe ndozobvapo kana kuti kuma 1 kuzorova dzimwe 4 hours ndakananga kuMpumalanga 4 1 2 3 4 kutosvika kuma 5 nekuzodzoka ina ndigari kuJoburg nekuzodzoka kuJoburg nekuzodzoka kuno kwandinogara usiku chaiwo nyawo mupasa yamangwana nditi mshocho sande yacho aditi unokwanisa kuya SIS MELLY kwandinogara nokuziya herewe uri kuti mugokwanisa kuya nesande handigari kuJoburg ndinogara kuRustenburg kuNorthwest Mogara Rustenburg kukwatu sister kusafari 10 bozi ndashanda pa Anglo-American apa kusafari 10 kudizo nekumoluko nekuwaterfall because ipetro kai kudai kurova merry-go round kudai ipetro yakakurisisa petro vakuru chaicho mina ndimbotanda kunza be kwangu kuti vanokwanisa kundiperekedza here because kunenge kwakuzofambiwa usiku saka petro toita plan atonganza petro mukoyamuona asi petro toita plan hamungandipi petro tichitsvagira vanhu tototsvagira vana pekuti vavate vagare imoda kubudisa pamari shoma yamuinayo hazviiti ndingatopiwa nemadhayaris angu petro kana ndiri kuuya kana madhayaris akati SIS MELLY endai panzvimbo ndingatopiwa petro nemadhayaris angu mirai ndimbotanga ndidava choko chandinoti ndingabvunza kuti vaniperekedze madhayaris mirai kana mbokusoftaiita hanzi Mpumalanga ndekupi kwacho kuML kule from Joburg to Border uSwaziland hanzi kuborder rekuSwaziland ndizo rekuborder rekuSwaziland
ndinongosara nasenda konasi ya macha ndiyenga cheta musindi mukunzwa nyaya hapakaipa uye mone hapakaipa alo hanzvadzi ndikunzwa saka uyu musikana uyu anditi ava vana ava vari kutaura pafoni ava vabva kuzimbabwe kusanisa sisi vavava anga akarorwa nemwe murungu angachigara naye mubhuwa uyu ndiye acheka chakacheka mukadzi wake uyu wetikofiesi akamutora kana mukanda mudhama ani muri kunzwa akaonekwa nevanhu vakaona vakadedza mapurisa vakamubvisa ropa richirimo motikari ropa richiri mumba saka vapa anzi angatoenda kumucha kunotora mapisi akuti apise haana kusungwa hanimaona saka ava vasvika vazonzwa nyaya kuti kuno kusisi vakadi vasvika kuno kudaro vaenda kupolisi kuya munhu ari panze vaenda kumba kwasisi vavo kunotora kuti at least munhu avigochi zviri decent and what not murungu akati hamuna kana hembe yamunotora hamuna kana saka ndo muchinhu chaari kuva chavaisa icho asina kana jira kana chii saka vana avavo havachosipi kutangira kuti vodini haana kusungwa ari panze ndozvitoitika tori panze ndozvitoitika tori panze right now ari kutaura zvaanoda akaidotora bhoti toti anopisa kuna vamwe madhamu vamwe shamwari yangu vabvunza kuti vatobvunza pana vafona nefoni yangu ndandinadzo namba dzavo vakatoti havapo vakabvunza kuti komuneri ndakabvunza kuti vakambudisa sei vanhu zvinofanira kuita plani ndifonere mangwana munadi bcause vanobvunza kuti akabuda sei zvakaoma right saka imi so far apa pachikuitika ndechekuti no kuenda king handina problem but chinenge chikuitika ndechekuti monday sunday chiri kuitika ndechekuti mangwana saturday handitika ndagara ndine mamwe maplans handitiona ndine mamwe maplans that means kana kuri kutozoenda kwavo kuamerika hakusi kudzoka same day because hatingafambi usiku imonth end vanhu vanenge vakadhakwa and things like that andiona kune kwakutonorarira ikoko kuemelo kwachona kwakutotizodzoka isu sine musi wesandi kuti mande vanhu vaende kumabasa rena muparutsi ndo basa redu iroro kudangerous ndo kutotumwa kwacho kuna mwari kwacho ndo kutumwa kwacho ikoko andiona hapana panonzi panosarudzwa papazodai uyi yazodai ndo kutotumwa kwacho namwari remember kuti tochengetwa namwari isu ndo chokwadi chiripo anomaona saka murume uyu murunza kuti mimi chero pakaita dialogue naye kuti at least pagone kutaurirwana asi kutoda kuzvinzwa pasitoda bcause aitotaa zvokuti aida toiga chituna basi nomusi aida toita zvokuti atotora chituna tochipisa vasati vauya saka paauya ndopazopisa zvinhu then iyo pamapurisa maitopikisana mwe papa negood cop nebad cop mwachiti strikayo mwachiti musadare then panofamba mupurisa anenge achipori navo achirekodha achiita sezvo noti vanhu vanenge vatopiwa mari ndicho panafonera madhamu ivavo vamwe vatoradza kuti nyaya iyoyo vakambotoita kutongopikisana ikoko akati munhu iyena akataura kuti asaregedziwa muri kunzwisisa nyaya yacho mamiriro acho saka manje patoda rubatsiro noti daida kuti mari hameno zvikuitika ipapa panoda kubatsirwa ana panoda rubatsiro rwandosinda kuzi nyalamboti chero vasikana ndikati haimbomirai kuviga munhu yaimbodi kuviga pachiri kunesa panyaya yekuviga manje apapa hamusirimi munobuda munoviga ndimuri kuona because iye akachita nemunhu uyu mutemo muno manje imi hamuna right kuna sisi venyu murume uyu ndiye anotodhisaidha zvokutoita nebhodhi yake handi muri kuona pari triki pacho ndiye akauraya wacho aiwa so far anenge achinzi isuspect hanimaona hasati aproviwa guilty muri kunzwisisa njanzi hasati aproviwa guilty saka anenge achinzi isuspect saka asi mukadzi wake still ane kodzero yekudhisaidha saka imini apa ndadoda kutoga tokubatsirai pano hamuna kuti anzi tipe bhodhi haitoshandi haibudi apa haishandi ndosaka ndanditobvunza kuti hazviiti here kuti
paite kese kuti abvume kuita dialogue dai papari kugarwa ari kubvumata nevanhu pagarwa pasi ndo pamaikumbira zvakanaka zvakwaari kuti ati no problem right chemuda tenda ndokupai bhodhi muenda nekuzimbabwe iye ndiye anotokupai authorization kwete kuti imimi haibudi hamuwini okay boss akada kuviga iye ari ega manje kana zvizvo zvaanotoda ndo zvaanotoita ende hamuna zvamunokwanisa kuita mukadzi wake pane muchato munokwenda zviri michato yedu majesera nemichato yekuzimbabwe yemunomu handimaona hamuna zvamunokwanisa kuita kana ati ndoda kutoviga anogona kutoviga zvishuwa akatikuza kuti ndakaviga saka imi maonero enyu hapana kumwe rubatsiro kuitike zvinenge zvakutoita kuti anonoke kuvigwa amiswe kuvigwa inenge yaanyaya yenhingirikiri yekuti muchiita zvezvemalawyers but lawyer anenge akuda mari manje kuti aita court interdict yekuti munhu avigwe amere kuvigwa pachitaurigwa pachitwa dialogue zvine malawyers mukati mutemo mukati because right now ari kudherera kuti 1 muri maforeigners 2 andichika muri vana ndo zviripo they can dispute as a family and they can dispute as a family like vana ava vauya vaningi nave musikana toshaika varipo apa how lawyer ndiye anokwanisa kustopa burial ishi handichika lawyer ndiye anokwanisa kustopa burial akastopa burial then panenge pachitwa zvimwe zvinenge zvichitwa kuti poitwa sei Rufara page, we are talking of a major case, but a major case suspect who's roaming around the streets freely. And major suspect itori right now in mujere and itori kumba yakatora comfort zone mayo. Urikuona pari trick nenyaya dzekuti being a foreigner in this country. Major inyaya major iro patonzi rimo in everything akabatwa ari kuto angade ato same time atovharirwa urikuzwa but ari kumba ari kutoronga zvekuti ndoda kutoda ndigoda akuna munhu akutombata akuna and hanza toita violence cheche and hapana kana polisi ari kusondera padhuze saka it's a very tricky ava vaenda kusehama kumba kweve kunotora hembe dzemufi akasvika vatamba rafu zvinoshura ikoko saka vangadii Osero pawaida kuti iye murungu akada kutora mufi chaanochengeta aita safe then warizvikina fana zvinoti no hazvikwanisi kuitika zvinoitika izvo nicho padafona na madhamu abvunza kuti komune akabuda sei adobvunza akabuda sei akaviti alright iyi mangwana ichafonera nini moenda bhosi ivo havapo kubasa vari kuti bhengi vakati tudzoka tuesday panyaya yedu toda kuti kufambira bhosi vanoratidza nyaya iyo haina vabata musha ndoziva nawo madama watu nyaya iyo haisi right saka vanoratidza kuti hazitofanira kuti munhu anga achifanira kuramba ari mukati kusvika nyaya yedu yapera unonzwisisa yeah this is a very tricky case dzakadai idzi ndodziziva case dzakadai ndodziziva idzi nyaya dzakadai ndodzinenge dzakutoda the body anayo ndikupindura munhu ari mucomment section body akatotora kudha ndiye akutoita zvese kakofini akakaruka aisa munhu aka ndiye atoya nako akatoita zvese angade atotora nhasi achida kutonda kunopisa nhasi ava ndipo vazokumbira kuti chii patodiwa lawyer agently only a lawyer can help on this case hatidi kunyemperana kana kuti vaenda kunhingikiri kana kuti vatoenda maybe kuna naEFF malema to stop this because malema anotanoidza hadi varungu zvinosikanwa handimaona ava vana ava truly speaking havaubudiriri panyaya iyi kuti apiseka kuti atore abhozi aida andochengeta munhu atundu bavakati hazviti nomurizi wefinaro pala akati no hakuna zvinhu zvakadaro murizi wefinaro pala saka mangwana what is going to happen ati na too late ko mangwana makuseni achati kudi because chiripo ona kanzvadzi major case bodi inotorwa nemapurisa handiti forensic inotopindira munhu akasheka nethursday uyu handiti ndizvo Thursday last week right saka ane 1 week body imajor ingadei body inoiswa maoko emapurisa inobatwa nemapurisa major case animaona saka how come body iyi iye ndiari kuita zvanoda nayo ndopari kundinesa ipapo hallo kola bata makadaro hello SIS MELLY antibody yakatorwa neziromani pakati peusiku yakabutiswa nebackdrop
Ha, all right. Bate makadaro tinzwe. Right. Caller, hello. Hello, caller. Hello. Hello. Your body right now because it's a murder case. Murder case body nigga state property. Do pacho pandrukuti CJ, do pacho pandrukuti pari trick. It was supposed to be state property, but murume we are in control of the body. Chawakwanza kungoita chine muridzi wepala. Ndiye anoita kuti body isabude inde kunovigwa. Ingade yatovigwa. Uri kuona zvandiri kukudza? Chavanokwanisa kuita manje pane complainants doctor inonzi complainants. Police station. Vanoenda ikoko kuonoita complain yavo. Asina lawyer. Dzokorodza zvakare watichi? Uri atisukunzwa uri kubreaka. Uri kukubreaka atisukunzwa. Okay. All right, mira tinzo. Taura tinzo. I'm not sure about the name, but I think it's name there is in police on the chief lawyer or a woman. You would be one and they go complain with the idea and after it was then one of you are what the commission of the idea. Ian is a suspect in this case. I don't know why you speak about the wage tuna. Where evidence? The problem is here in Wakatera. The problem is right now this guy has not been charged. Andrew Kunzwa yet. Hana charged nacho, hana chabatwa nacho, hana chadi. Saka tongoti is a grieving husband. Aruchema mkazi wake. Because they angato bobatwa kana tato bompida questioning kana muchia hapana. Saka private investigator mara chinozobva kupi na ICJ? No, private investigator has to be on SIS MELLY. It's just buying time. It's buying time while you find a way forward. All right. It's not about good. I don't talk about private investigator or lawyer. It's public prosecution in the public protector. You're not to lima donzela. But zvoda kuti vazame kuzviita, but what I know like now being a Zimbabwean muno munyaya dzesekana chi they are not taking you serious. Ndopa fair anything kana uri foreigner chako they are not taking you serious. Nyaya dzikungodikwa dzikungodhakwa. Hantimaona, but zvinoda kuti vana vambozvizvimo at least zvimbofambira. Problem yangotika ndekuti zvinhu zvacho vazvitaurawo kwandiri usiku unowu. Dei zvinhu zvekuti vakataura nezuro kada ndamukira kumakuseni nhasi handa inochiputisa papolice station. We just have to try. Whatever comes, because it's a lose-lose situation. Maybe to Budirira. So, Ngabo try when they will complain directed. Can I win a woman to number the headquarters? HQ straight to police or phone a village complain. I will go. Cherry Plum, you're not under Amuskun's Gwisisa, and one comment section, you're not understanding the two Tarapanap, including Cherry, Auskun's Gwisisa, and it's a murder case to us, yes. But to this guy Murungu is roaming the streets, hana kusungwa, hana kubatwa, hana kuinvest, asto apana, asto mborika na suspect. Hanti, sakana iri murder case, body right now ingade iri mauko mapurisa. Hanti, Murungu uyu murizo mukadzi, akatotora mukadzi wakakasa kupala. Urukunzwa, zvinoroti ya body haisi state, haisi ningikiri, haisi property mapurisa, isori property yake, because agona kuisa kupala yake of his own choice. Hanti, akatinga organizer, akatinda ne coffin yake kupala ikoko, akadesa munhu mupala imo mu box iroro, yenda pipo apicha. Akatoronga dei zvekuti zvasina kuramba nemuridzo wepala, ingade munhu atoenda kunopiswa nhasi.
imeda case yes zvatiri kuudzwa kunzi zvino zvakaitika but kupolisi yemuno anditi mupolisi yemuno so far we can't say imeda case because imeda case what we know ingade munhu yakatovharirwa 1 2 ingade izvo body vari vakaibata for forensic hanimaona patiri kuita zvese ega saka imeda case herei imbomira CJ satasvika kwese ikoko regai ndimbodzoka back kwamuri vanin'ina vangu handiti nyaya iyi yezvisu zvaitika kuti mukadzi akaurayiwa nemurume akadai imainzwa nani pane mumwe bhuru wedu akataura achiudza ava kustatinga visitogram email vakaudza kuhanzvadzi yedu kusimba akabakwira akauya bhozi vakataura vese nethursday vachiti ndokunetsa nemurume ndomusi wakazourayiwa uwoyo vakataura masikati then manheru acho akabva aurawa saka aurawa ndobva anorasiwa kupi kujemu saka arasiwa kujemu ikoko ndobva murume wacho azuti asipona mukadzi wake nesande yachona ndobva akaenda akanoripota mota make mukanikwa mune ropa nemumba macho mukanikwa mune ropa then akabva avharirwa for 2 days avharirwa for 2 days panamoti akafonere madamu vabvunza pana vabvunza ndobva vati nyaya iyo ndinoiziva ndakatombobvunza tiko munhu iyeye akabuditsiwa sei vachoti chatodzoka ndozobvunza mafambira nyaya yachona tizive kuti akabuda sei muronzwisisa pane doketi here because meda h if CJ ifona kwekuti anoizi singatoiti because imeda case imini doketi tiri kunzi rakavhurwa here doketi anavhura nakuti vananzvadzi vatore case number chanyiwa case number asi hapana doketi kapasina case number obviously saka hapana doketi kana pasina case number hapana doketi mukuna ndopari kundinetsa ipapo hanimaona ndosaka ndiri kubvunza kuti ichi imeda case herei because imeda case kwatiri the way yamuri kuexplaina nayo muchitiudza kuti ndo mashakiro akaita but kupolisi I doubt very much kuti vari kutoresa imeda case hapana doketi zvachose anavo achiita zveisatora chero nemahodho achiita sepurisa wake but pane umwe wachona anenge achistraikai chaiso because purpose of yavanhu achitotipira mwacho achistraikai mwachona akatotaura chodhananzasi kuti mundifoneri taurinei moonati pane chimwe blood rakawanikwa motikari ka rinoenda kuforensic guys ndosaka ndati bhodhi ingade yakabatwa nemapurisa mota yake ine moropa ingade yatogwa nemapurisa iripi mota iyoyo as we speak ichiri kumapurisa hanzi asati akuibuditsa mota inobatwa kumapurisa yotariswa yoitwa forensics handika kuti ropa irotorwa roonekwa kuti ropa iri rinokombewa nerasisi venyu rimwe chete here rakafanana here anti mazviona saka ndopakati panga pachinesa kuti kana mota sezvamati mota ichiri kumapurisa handiti so saka let's hope kuti maybe vachavhura doketi racho kana mota ichiri kumapurisa because kana pasina doketi pakutove neconfusion kuti zviri kufamba sei kana pachinzi hapana doketi munhu vakamuvharira 2 days vakamuburisa sei because ichanetsa sisimeli muridzi wacho wefuneral parlour handiti achizotaura kati atotora death certificate kudhara kuti afambire mari dzemainsurance zvese saka ndofunga vanhu vangwamisa kati iwe ukanyangwa watora munhu usati wamuviga hazviiti but musimudzi wepala aziva sei kuti munhu yada kufambira mari dzemapolisi angotora death certificate aziva sei kuti ndoda kufambira mari dzepolisi muridzi wepala angasina kutoziva kuti munhu akaurayiwa wezi hanzi munhu akangounzwa kupala nezuro manheru abva angonzi mukadzi wangu akaonekwa ari mvura akauraya nemumwe munhu saka inda kuti ndiradzike mukadzi wangu in peace because mukadzi wangu anonzwa kuti iwo kana waurayiwa kana kuti wafa kana pane any problem chimwe unondiviga saka iye muridzi wepala manje patazosvika because tasvika tiri 3 pavanhu vazowana mamwe mazimbabweans vakati hakuna zvakadaro ndopazoti ndanga siri kutozviziva because atomukira makuseni na7 akanotorera muridzi wepala akati
Daunotora mukadzi wangu certificate. Nyaya iyi yaita triki pakuti ndinanaenda paground ndaikwanisa kunotsvaga chokwadi. So far vana ava vaningina vemusikana uyu any information yavachapiwa chero nani vachaigamuchira. Hanti maona zvakutoda kuti tizive chokwadi chizere first kuti what really transport satamhanya. Muri kunzwisa guys, satamhanya. I don't know how best can we do tibetsere vana ava pakuda tive nesolid concrete evidence information yezvakaitika kuti chii chakanyatsa kuitika fair, then we start from there because chokwadi tinomhanya tikazonzwa yachinja mangwana. Hani muri kuona because hapana beli anogona piwa kana pasina doketi pay beli inopiwa muna nedoketi apa pana doketi that means anobhadhira beli hapana beli yakapiwa. Handimaona pari tiki pakutoda kutoti paite nyaya iyi ndozviri handiri kuona lizi ndozviri ndiri kuona ava vabva kuzimbabwe ava hanzvadzi imwe iripo iyi angasiri panzvimbo vaudzwa so far vane information yekuudzwa maassumptions vane information yekuudzwa nevanhu. Hanti mazviona takuda information chaiyo exactly hanzvadzi ndozvandakuona inini pakuda information chaiyo yekuti tiziwane pekutangira kuti chii chakanyatsoitika from the doctor and the police ende mune kodzere kupiwa because muri hama dzacho. Zvese zvemadocuments zvamutaura SIS-MELLY tanyimwa kana passport yakabva ari kuZimbabwe asi tachinja zita rake kuti aroorwa tanyimwa hatina kana bepa rake kana chii chinonzi chake hatina chinonzi chinhu chake tichitoita kunge tiri vatorwa kunge toda kutoita upambi hwekuti uyu mwana wedu nemapurisa mamushora chiruzi nemapurisa makataura chiruzi mamushora chiruzi mupurisa wacho akatitambira akatoti maita mapurumza kusvika kugozi munhu uyu angakuda kutongoviga chitunha kuti nyaya irove but huona kamuning'ina musi uri kunzi wakawanikwa chitunha handiti mapurisa kwanzi vanhu vakafonera mapurisa kayakatora bhodhi handiti saka bhodhi yazopinda maoko emurume uyu sei ndozvitotishambisawo murume uyu chero mapurisa ari kutopikisana pana vakapiwa mari mapurisa ari kutopikisana because pane mumwe atafonera mukadzi ataura kuti munhu iye akabuda sei akataura ndikutodzoka kuzodhina nenyaya iyoyo nokuti mapurisa kana ari wakatora bhodhi yakazopinda maoko emurume uyu sei iseti property kai akambotobharirwa 2 days. Alright, batai makadaro. Hello caller. Hi, SIS MELLY. How are you, caller? Not too bad. Nyaya, it's a little bit confusing and I'm not kusanzwisisa kwatiri kuita isusu, I don't know. Pakaonekwa bhodhi kumvura nditi and then mapurisa achibva atora bhodhi. That's idhoketi ranga ratovhurwa nditi. Exactly. Itori dhoketi iro on its own. Yes. So where is the docket number? That's what I'm asking. Ndozvandiri kubvunza kuti where is the docket? Docket riri kunzi hapana warina kuvhurwa. Vachitora bhodhi chero vakanonga munhu akafa apa asina kuklemiwa. Docket rinotovhurwa ere inonzi inquest inonzi chiameno rinotovhurwa docket. Asi pakesi iyi hapana docket. So which means kuona watuenda kuti I think there's sort of money involved. Pane zviri kuitwa zvisiri kunyatsoonekera zviri pamusoro kumapurisa kwacho. Maybe a way to change is to go to a different police station, the head of police now. Yes. And put another claim. But before they put another claim, my sister, let's be realistic, Pano. Before they go to a different police station, they need to have all the facts of what is happening. They need to have the full story of what is happening before they decide to go to another. Because vanoenda kunemeka tozonzwa a different version of the story. Murukuona. No, but they are saying kuti ropa rakaonekwa mumba and then mumotikari. So my sister, remember these kids vakabva kuZimbabwe kusera nesuro. Vari kubhesa nehearsay vakanzwa. Hani muri kunzwa? Vakanzwa. Ivo havasati vaona. Even though vabva kuZimbabwe, body yakaonekwa kumvura, what happened from there? SIS-MELLY. Waigara murume wacho ndeuyu. No. Can the police now investigate? No. Muningi nanto vatoenda
kumba kwacho kwasisi vavo handiti pakasvika pakatonzi paita zvenoisi nemurungu varambidzwa kupinda kuti vatore hembe chaidzo. So it's better kuendokera back kune different police station, not police station yekutanga, because police station yekutanga is already biased. Hapana zvaichakubvumira kuti zvidondo because you are receiving summary. A different police now and then open another document. Kuti problem yakaitika yakadai ikadai isusu takangobva kumusha zvikwavha zodai zvikazodai isusu tokudawo hembe dzedu zvakadai because ivo mashona isu vanhu vatema izvo vanoita tsika yakadangofanana neyedu. Mabhuwa varungu havaiti zvedu mabhuwa sorry sis Melly. Nyaripo mapurisa akaenda kana achipisa hembe dzadzineropa then achipisa hembe chitunha chachiri mumba achaenda kumochari then vakamubvunza sei akati ada kuita chibhurai vakatarira vakana hamuna kana nyama ndopa vamubata vakaenda naye then vaenda naye akanovharirwa mufesi avharirwa iyo pamapurisa pane mari chokumomwe chakadii chakaitika. Information iyi waiwana kupi information mupurisa andatofonera because ona these are now two different informations amaunza pano. Vaningina havana Gold patanga kutaura Gold ati munhu akaonekwa kudhema handiti nevanhu vakadedza polisi handika polisi ikauya ikatakura munhu murungu vachitsvaga kuti munhu ndewepi. Murungu akazoinda kupolisi station achinoripota mukadzi wake missing. Handiri kuona aenda achinoripota mukadzi wake missing kuti ndiye mukadzi wandisiri kuona ndopa wakamubvunza kuti kuripota nhasi mukadzi wauta nemadhezi washaya chichiri kuitika ndopa wakabva wamubata. Iwo uri kutiwo futi vakaenda kumba kwacho vakanomwana achipisa hembe chitunha chiri kumochari atobuda chitunha chiri kumochari atovhurigwa kwanga avharigwa kwacho kumapurisa atovhuriwa 2 days angopinda 2 days vanenda 2 days less than 2 days anga abudiswa akanopisa zvinhu manzwisisa akamwana achipisa kutowana achipisa kwavakaita koga that's tempering handiti that's tempering with evidence itori mhosva vema utomusunga ipapo saka sei vasina kumusunga ndo pana ibvunza panafonda madhamu akati vari kudzoka vazogasa nyaya vakamubvunza kuti vakamuregedza sei vato vakati nyaya iyoyo madhamu ava mune nhamba dzavo here ndinotori nazo nhamba dzavo but now dza10 kamanje now it's now 10 it's not ethic kuti tifonere munhu na10 tokwanisa kufonera handosoti pane nyaya regai tipe nhamba dzake tise ndatomfonera ndatomfonera ngatiti mangwana ndifondeiseni ndouzai mwanoona ndakataura chimfu kuuya netuesday ndovadakuti hatuesday kure bhosi munhu ainge datochengetwa chichi saka iwe unogona mufonerere uti tina older sister edu ada kutaura nemi is it okay akakufonerai tisati tangofona na10 vafonere unzwe kana akabvuma then ndobva ndavafonerawo tiri panapa tinzwe regai ndikutese simele inyaya regai tokupai mumufonere motomudza kuti nyaya yakamira so iri pamhepo asambokora achivanziva pamhepo anogona kuramba tikatotaura zviri pamhepo because anenge akuti nyaya ichiri under investigations. aiwa imi musadaro kuti muri pamhepo endo zvandiri kureva saka adatofonerwa izvi svika zvaitobhira then vambosvika maorwa kuzi yatombada kataura semunhu yakaregedziwa ndipeni aiwa karimember mupurisa uyu ave kumba kwake asi pajuti ave kumba dza10 so we have to respect your privacy dzevamwe vanhu sometimes chero ari mupurisa it does not mean that ari apedza juti rake tongomufanira chero na1 na2 no it doesn't work like that. Ndipe namba yacho tuone 071 132 6268 and then ndoraso rakatosunga bhosi nyaya yacho rainambata muti
Okay, so what I'm gonna do, ndakutokudropa here because all right, rega titry kufona, rega ndikudropa here because ndashandisa phone iyoyi. Teverai comment section. Guys, I don't know. This is what I'm doing. Ndogona kutukwa, ndogona kudi. I don't know because time yaenda. Ini chekuni antodi wana nufonera time yakadai because ninge me time yangu. Andimaona. Saka nitukungo isa putsu dzemupurisa amenu, let's hope. Ndakanga nakuzana nzani. Ndakanga nakubvunza. Mira nditofona futi back. Because ndinofanira kuti ndipuwe masita anobvunza kuti ndiyando tikudi. Mira itinzwe. Shame. Ndakanga nakubvunza kuti mupurisa anonzani. Detective, kom scanner shaika. Ani? All right. All right. Let the guy phone. All right. Copy the song as your welcome tone. Please press hash twice. Charges apply. Hello. Hello, detective. How are you? I'm okay, and you? I'm good. You're speaking to Melly. Yes. Yes. Hey, my sister. Sorry to call you this late. I know it's unprofessional, eh? But I'm just a sister who's looking for answers. There's a case at your police station there for Betty Van der Merwe. We wanted to know what's the position of the case. I beg your pardon? Please call me in the morning. Oh, in the morning. Yeah, I'm home now. I cannot speak about work. All right. No, thank you, my sister. I'll call you tomorrow then. Animaona zanandichaura kuti kana ndave munhu apedza basa anenge asingasadi. Animaona anzi I cannot talk about work now. I am home. Zvakafanana zveshuwa ini kana chinge ndabva pa live dzimwe nguva titafa ngotaura nema WhatsApp. Unozondifonerawo kana iri emergency. Not kungoti isiri emergency. Smelly ndoda kuti ndikudze nyaya yangu anditika kuma 21 zvaimboitika izvo mazano ndakuta ndichitombodzima phone. Hani muri kuona? Hello? Hello, Sis Mary. Yes, how are you? I'm good, Sis Mary. Ndoda kutaura panyaya yatiri kuona ngoma comment section. Ndinoona vana vabva kuZimbabwe chiro chemuno chinovhekisa. Ndinoona senge pari kuita lack of communication yekunzwisisa kuti mapurisa ari kuti pana makola apa kukona izvozvo achiti kutorwa kwakaitwa bhodhi kudhemu havangotori pasautovhurwa doketi. Vana havasi kuziva chimiro chiri kumapurisa nenhau yokuti chirudzi chemuno. Vana vada kubatsirwa chirudzi kuti zviri kunzii kumpumalanga chipedhi ndofunga if I'm not mistaken. Pedhi. No, inonzi chiko Chiswati. Yes. Ndikuona vana havasi kunzwisisa zviri kutaurwa nemapurisa. Mapurisa anozati vanhu unogona kuti mapurisa chiri kuti yacho vamwe vacho havachigoni. Saka havasi kuita kunzwisisana zvakanaka. Saka vana vari kuda kubatsirwa dai zvaibvira kungoti mangwana muda kuenda kujeri kunoona shumba. Ndochinhu chamani muchafanirwa kumbofambira munyatsovabatsira vana. They need help. Plus vana yes, help they definitely need it. Vari kutoida. Vana ava vadiki, Sis Mary. Vana ava havasi kunzwisisa chirudzi. Chirudzi ndo pane dambudziko.
chirudzi ndoipane dambudziko zvavari kutaura nezve zvamuchanonzwa mangwana muchaona kuti pane kakuona kuti vana vangu vachitoresha kunzwa zvakati. Nyaya iyi, this is a police case already. Kana kutengwa chaiko hapana kutengwa. Nyaya haitombodi kana loya itori pachena, but ndinoona dambudziko rinenge rekuti vana ava havasi kunzwisisana nemapurisa kuti mapurisa vari kuita process yekuti chii. Muri kuzvinzwa ndo maonero andiri kuita. You might be right. Chirudzi. Remember tichibva kumba hatichigoni chirudzi chemuno tinge chichotibekisa. But dambudziko randiri kuona chaizvo it's either kuzomiswa kwaitwa chitunha ripoti yange yatobuda neyeforensic. Hakuna forensic yaitwa my sister. Wazviona. Saka ndaikumbira semunhu mukuru imi Mrs. Melly vana ava kuya kwamuri kutonida help. Ndimi mutori munhu mukuru. Mukanzwa maage evana vari kufambirwa, they are very young. Saka and this is way too big for them vana. Yes. So ndaikumbirawo zvashumbaka mombomira. Just give it a day. Munin'ina wangu, I'm just begging. Sure, ndakabhuka ndozovati kudi vashumba ava naimi. I know kuti you're a busy woman mamoyo. But izvozvizvika nyaya iyi yakuda iwewe. Ndo basa rako, this is your call. Handisi kuzviramba but onai munenge manisa panguva yakaoma. Ndakanga ndabhuka uko. Ndikapuwa deti hakungopindiwi zvokumanya. Kujeri unokanzura mamoyo unokanzura. Kujeri munokanzura mamoyo. Ndaikumbira mamoyo muende nababa munomiririra vana ava. Ndiri kuona chirudzi ndo chakaoma. Vana havasi kunzwa zvekutaurwa nemapurisa. Mapurisa emuno munoziva kuti Mrs. Melly havagoni chirungu. Vamwe vacho havatogoni. Saka communication yevana nevarungu nevanhu vomuno muchirudzi chavari kuudzwa hazvasiyana. Kana zvekutizvo munhu wokupala ndiye maina handiyazviite unoenda nechitupa masita wakanyoresa ndobu you produce your own documents. Kana wanyoresa dai chinzi zvo havabvunze chitupa ndaingotumira mwe munhu oenda kwashumboko. Zvino uno chitupa chako ndo chavanotoda. Aiwa ndokumbira kujeri kunofonwa Mrs. Melly, you can't tell through phone. Sure. Aiwa Mrs. Melly, nyaya ika, this is your calling. This is your calling. I don't want to lie. This case needs you. This is the case that you are going to be involved. Either you like it or you don't. But this is your case. Ndiwo chabatsira vana ava Mrs. Melly. Ndiwo chabata basa rese nekuti vana ava vachada kubatsirwa nechirudzi. Chirudzi ndo pandaona pane dambudziko rese vana havasi kunzwa chirudzi. Ameno kana ndiri wrong mamoyo. Ameno kana ndiri wrong apa ndinotaura zvekuzvo ndiri munhu mukuru kupfuura iwewe. But this needs you. This and God wanted to use you through this situation. Samantha. Mwana wataura dai chindofamba ndiri musango ataura imwe statement yazosiya futi nane imwe kuzoti mukomana ari kutaura imwe. Saka pane mastatement akawandisa. Pane mastatement akawandisa Smeli ekuti pamwe nyaya iyi yatobvazi munhu akadondoviga na2 atorambidzwa through kuti maybe hakuna forensic results yabuda. How can you bury someone vasingazivi kuti afani ende vachiona mapurisa kutemwa. This is a murder case iri pachena. But ndaona senge dambudziko riripo vana havasi kunzwisisana havasi kunzwa chirudzi cheswati. Hatizivi kana pamwe ndiri kukanganisa zvangu asi ndo maonero ako waita mamoyo. Imimi, do you think kuti paweekend kudai so pane activity ingaitwa here kumapurisa kana kuti zvinenge zvichida full working day? Since this case itori involved nekuraiwa, it's a murder case. Yes, it's a sensitive issue. Nyaya iyi vanotobatsa vanoshanda endai kupuvalanga if kana iri 50 cents petrol madiaries vanhu vanobhadhara. Madiaries I know kuti vanobatsira.
Because if it needs to be re-reported again, police station. You don't have to go and report. No, we have to look. No, listen, we have to look on all possibilities. Kuti kana paine uri kuitika pari kubhadharwa mari, it's obviously takuda kuenda ku headquarters. That can only be done on Monday. You should go background, then you hear from the mapurisa. You know kuti pana paruchitwa bribery, pane chitoti chirikuita. Saka we cannot just change the police. But ndizvo ndiri kutaura kuti for instance tasvika taona kuti pane chinhu chiri kuitwa nditika zvinenge zvakuda kuti paitwe re-report ku police station headquarters handiti zvinenge zvazvemandeka izvi, then what is going to happen? But sekona kwangu sesimeri, with the angels that we are praying, the God that we are living, hapana chitsotsi chiripo, but kuti pane communication isiri kunzwisisika chete. Hapana, maonero angu. Hapana chitsotsi. Vana havasi kunzwa chirutsi. Vana havasi kunzwa chirutsi. Abeno pamwe ndiri forward zvangu but ndo maonero angu. Kana zvazorambisisa Comment section imwe second option, kana zvazorambisisa kune mafonzi ema-human rights, inobatsira human rights. But that's what I'm saying now. For instance, it's a weekend. That means during the week. Saka yamukuti nchiba kuno ati call me tomorrow atika kana itu takubhesa kuti takurelay information yachakupaye mupurisa, right? Mupurisa imimi kana mukuti hold on until Monday. Ndokwanga kwakuenda pfungwa dzangu ikoko. Ndokwanga pfungwa dzangu ini kuti can it not be Monday so that ndizive I can go even Sunday. Handimaona Sunday ndonorarako so that Monday we get to kuti fambe on a working day. Hello caller, batai makadaro mama. Batai makadaro sisi. Detective mabatola zitereke mukadzi kutoti joti takudila naye. All right, batai makadaro sisi timbonzwa vari pakoli. Hello. Okay, thank you. Okay guys, let's be fair. Nene anga akaplana jaira nezuro. Muna South Africa, mapurisa, you don't know them. I as a brother was murdered Muna South Africa. It's easier said than done. Because the Kiripano Palais. But can also no shika pa ground. Remember, if kana mapurisa akabagarwa. Basarama really palais. So they would do anything to try to be safe ground. So in angu like what Melly is saying, I support Kutingano Rarako now what's on the ground before one Taita because my face Satanya to Sagana. That's what I think. Kola, how old are you? I'm 39. Wow. Mningina wangu very good of you. Rekantaka nekukudzidzisa respect SIS MELLY nokuti ndiri mukuru kwauri. Okay. Right, but anyway, still we are urikutaura koma facts. Urikutaura fact. And this regatinzo to maruti chi regatiwe tuche way with the options. Okay. All right. Right. Caller, hello. Caller, hello. Hello, SIS MELLY. What are you saying? Right, SIS MELLY. Ndoda kutsigira apo pamuri kutaura pekuti it's better muende Monday because mugona kuenda mangwana or Sunday then mosvika muchidzi ende munoona ningi or pari kuda ningi or ine working day is important because munoisana ngari pabasa. Batiri kuti moenda modzoka pasina chafamba mozopanda kuti mudzokere kuti munoona this and that person. It's better kungoenda during the week. Manje vanhu vachishanda maofisi zvese ariko kana mukanzi pari kuda kuti muende kunoona ningi munobva maenda ikoko muchitozva kuti muri kutonowinda this stage and that stage.
Rope, obvious. Don't know what I can put you logic and muchi, kuti wate ko Sunday, Monday of much family at the church on Nava, Uchita or Navo, Uchito that plus the patriarchs who Taura Vakuno, patriarchs who Taura Kuno Ganga Takananga Kumruku Waka, Kuno Kanz is 4 hours Kupapan Peturo. Yeah, all right, call it. Iwe kwa ngatitezve kombi anopira mukombi ndiani iwe kwana iwe ndikwire mukombi mu covid uye bodo but there is yeah sikuri amapinde mukombi kola zvakaoma all right. Yeah. All right. Thank you very much. Kola gaitins gwe vamwe hapa pakatoipa. Yatove ameno. Kola hello. Daskora masera say. I'm speaking on my own behalf. Let's put anti-selling aside. I'm speaking on my own behalf. Nditaura kuti mutikumbirire kana kunzi muri kuenda tanchikumbira kuti mutikumbirire kuna baba Dube kuti zvinoita here ndinoziva kuti vanhu vachandishauda kuti ikorinyenyu asi let's not forget futi kuti kuna baba Dube vanoda kutanga vatogarirwawo pasaiti vanoda kupirwa nyaya iyi kuti vakupeiwo mvumo yekuti musimuke muende kubatsira hatisi kuramba kunobatsirwa tichiti ikoli SIS MELLY. Let's also remember kuti you've got powers amuinaumba menyu anonita kutokumawawo Dube haasi munhu palife saka vantonitawo kutanga vakumbirwa nokuti munogona kuti promisa kwavo kuenda kubaba kuseri vakati aiwa saka let's also consider zvinhu zvatinenge tichiita baba Dube kuti tinovakumbira kana vati vari kutonditwa kana kuti vachadonzwa ikoling yemukaka tinokumbirawo kuti mumurelise anobata basa iri. I'm speaking on my own behalf, not as anti-Selina. Thank you so much. Yeah, true. Thank you very much. Kwa sure like ngotaura chingweta kunge tisiri kufungira munhu naimi anogona ngotaura kuti ndazvivharisa ndazvidira jecha hodi ende zvinongusasisi guys ndiyo munhu achari kunzi ndiyo mondishi ushu ndiye ari kunzi ndiye mundi wacho ushu hani muri kuona and then vediwe zvorwadza musikana afa zvinorwadza ndeuyu ushu ava ndomai vachava BTV ndomai vemukomana mwana wevanhu ngaanake naimi mwana wevanhu ngaanake kuita kuparadzwa mai mwana but murume uya murungu yane utsinye guys onai maamwisa munenge muchizdishi kana pai onai akachekwa chekwa ndimuri kuzviona muri kuzviona kuti akamisa pai zvakaoma but guys zvetwitter zvichaitiwa regai pambotanga pasvika pawanikwa manyaya yese mafacts akakwana handiti zvetwitter zvichaitwa but so far pane kuti timhanye kuita zvenoise patwitter tisina mafacts. Let's gather all the facts first. Animaona
So far, mibvunzo yese yomurufaro page hapana nayo answer. We don't have the answers so far. Hapana, remember vana vabva kuZimbabwe. Hatina ma-answers. Ndosaka tiri kuti panoda kuti tive nema-facts akakwana. Hanimona, we need to have facts dzakakwana. Because so far, vana ava vabva kuZimbabwe. Saka tingabvunza vana chavanotoziva. Guys, saka matete say apa, alright, chetaura na father diaries, tonzwa kuti. Nyaya ndotanga yazikanwa guys atamhanya. Mirai tange tave nema-facts guys, hatidi kuzozvinyadzisa mangwana. Mirai tange tave nema-facts enyaya yese. Then kana tave nema-facts, we can now make noise. Kunana Twitter, kunana minister, kupi. Toisa kunana hopo chingono, tave nema-facts. Tiri pa ground. So far, tinga manyi guys, hatina ma-facts. Hanimona, hatina tinongori nehiye ufuchino gona koti pandukira tamanya nenyaya yamangwana tikasubiwa panapa tabudisa zvinhu zvisipo. Handimaona. Ngatimirei first tinzwe nyaya yacho. Inga murume ndamubudisa panapa 1 nairafi. Vedwe madiaries ka. Zvandabudisa picture yemurume before yemukadzi apa. So guys, point was say up. What's the way forward? Point was Sunday manero. Towards Fambira Mande. Ndijo. Ndijo Jim Pandama facts first, evidence first. Zvokuti bandichingodzokorodza zvonesa vasina kuona muchatedza live muchadzokera kulive edu yanakada muchingodzokorodza kupindura mibvunzo yenyu yatawo kuti abvunza kudhara mibvunzo imwe yamuri kubvunza mozoteerera live zvakare monzwa ndogona kuenda Sunday manheru kana Monday makusenseni kumukira Monday morning anditi ndogona kumukira Monday morning kana makusenseni kana kuti Sunday manheru kana Monday makusenseni inoita futi yoyo then muchisa mari yepetrol asikana animozati kwane ndichinda kumapeto muchisa mari yepetrol. Hello, Kola. Hakuna madiaries ari kuMpumalanga. Mainini, ndofunga manga muri posho echitanga. Ndichitotsvagira vana ava accommodation chaiko mandinzwa. Nditi vedu weMpumalanga budikirai mamuripo. Manga muripo. Ndichinyatsobvunza pakashayikwa budikira. Tachikuitira pakuti izvoni vakambosvika paground kune vanhu. But ndizvo ndiri kutaura kuti muri kuti here hapana madiaries ari kuMpumalanga. Ndikati ndatsvaga madiaries pano. Ndichiti vedu madiaries come forth pakashayikwa. Aiwa inini hangu kutaura kusaitwa munhu zvinoendai Sunday manheru ozvibata Monday basa rangu. Alright, iripo regai tione nyaya dzacho. Amen. Guys, handizivi eni here makola here we
Unozotaura chinhu 150 uchingodzokorodza. Chinhu 1 unochidzokorodza rupi 150 kusvika wati baba nemuridzo. Uchingochidzokorodza chete. Guys, ini ndakuinda unorara ini guys. Ndokudzai mangwana makuseni before I go kuningirikiri kwa uyu unonzi kwani kwa Shumba ndotanga ndafonera mapurisa kusenseni koko ndokwa ndichaita live handika kusenseni ndokuti ndichabudawo makuseni achihorosisa saka ndichatomeka shot 7 o'clock idzodzo ndatomufonera mapurisa animaona ndatomufonera mapurisa tipiwe inonzi tipiwe feedback 7 iyo nditokuitira live nditokupai feedback yenyaya tichitoonesana handitika saka guys petro moisa petro yacho toona vanoda kuisa mapetro zacho isai mapetro acho tione handitika munondituma ndirambe ndinoenda chose kasi pamwe pachona kana tichiita basa iri ngatijeganei handitika ngatitijegana kuti ndiwanewo kufamba zvakanaka ndozati mutairi kandiputikirana kuti tikafa irresponsibility yangu handimaona asiwo ngatijeganei pafiwo pamuto wekufambisa apa pamuto apa toda jegana hello gold right wamunzwa akamupurisa kuti ati angatauri is late ave kumba aite zvebasa kana ari kumba saka ati call me tomorrow saka what I'm thinking ndichamufonera mangwana makuseni ndotaura naye tomunzwa ndokuseni koko ndobva ndatokufonerai ndoya palive kana tanzwa nyaya yake ndopatakudecidha manje because apa that means mangwana Saturday neSunday hapana activity chaitwa kapa chiro chikunesa ndechekuti kuti nditi ndiuye neSunday kana tichida kuenda kunopinda mumaoffices manje kunenge kwakavharwa inenge zvakuda manje. So then she forgot if there's a need for me to come there, let me come there Monday morning. It's fine. Because we thought kana tichipinda my offices, every office will be open. Pana kuti Sunday teta kuza kunzi havapo vanobatika mangwana inini ndiri kurugara kuri manje ndinda kuita sei? Saka tikausunga Sunday manheru kunoku kana kuti Monday makusenseni and panoti 8 o'clock ndichipinda muemelo machona then we start from there but tanzwa kuti mupurisa uyu ari kuti chimangwana detective ushu totangira ipapo so that mimi maybe probably kana pane pamuri kuvhesana kuti kudite tichifamba tichitiora itabva apa hande apa kana tataona kuti pane zvishikishiki uri kutoitika pana chakashata takutoenda kunoripota kuheadquarters takutonomira kutonotsikirira muheadquarters. Saka ava ndimai vake here vawanditumira ndimai vacho ndo vari kutotsika nyaya dzacho vari kutombira nemwanawo mwanawo hasitokwanisa kutaura ivo ndo vari kutotaura zvese kuti chakati. But as for now, let's not start by exposing her. Satanzwa kuti zviri kufamba sei mirai nguva tinayo chaizvo mirai tange tanzwa nyaya yese sezvairi. Ndizvo tiri kuda kuti tange tanzwa ivo kuti vanenge vachiti zvakamira sei then we can because right now inogona kuzobuda nepamwe isita mhanya kuningirira manje kupublisha hazvizonyatsoita mushikuside kwenyu. Aiwa mupurisa atitaura kuti handitauri nyaya dzebasa ndave kumba its family time. Haana tomboda kutoninda tena atongoti handikwanisi kutaura nezvebasa ndave kumba you call me tomorrow. Zvana ndichitaura zvezvo kuti sani professional kufanira munhu after all basa wave kumba munanenge akuita zvefamily. Saka titotaura mangwana ndotokudza ine ndataura naye makuseni then ndototaura ndobva ndakuudzai kuti ari kuti chii and then we start from there kana ndichisumuka ndokudza kuti ndosvika pakati. Alright iripo. Unogara kuemelo kupi Musa neminuzindite Musa unogara kuemelo kupi maybe kana kuti tikuya we can meet on Monday. Musa, are you aware of this story? Can you put it sorry. Musa, I'm adding you. Daira for Daira call Musa, I'm adding you per life.
Name one unzi. Then chiuraya nunzi flies. Fly, you fly. I don't like flies. I don't like flies at all. Right, at connection. Then she spray a nunzi. Precious and did good nunzi. And to believe what in zinzi can is getting zinzi. Can't 28 it as singer and told him nunzi not same as singer it. Nunzi not the same as singer to bait and he did partisan in nunzi. No, Benjamin, this is odorless. Do not have a problem. You must sign a sombe. Chai. But if you don't this is odorless. And to this is odorless. This is odorless. I not smelling nothing. It's odorless. I not gonna spray. I know guys, odorless. I not any scent. I know. Ingori odorless. This is odorless, guys. And the shanty sema sprays. I don't know. We don't know. Yema sinuses. No shanty only odorless. No so can you spray because ma odorless. I think that's not gonna smell. I think that's more plain. I think I should know a lemon. Say yes, citrus. I think I should know a lemon. Hello, caller. Yes. Hey. And this has to be your process from what they said. Hey. Lily, we can, if you don't mind, we can go, but normally can achieve for the diaries. If you don't mind joining us, no problem. Because normally for the diaries. One thing that but to watch it which one the same date and she took. Hey, didn't she talk to for the diaries? Sometimes it might trip my own beakadaro. Didn't you talk to but if you don't mind us going, yeah, with him and you, we can go. I don't have a problem. But ndinotokumbira nhasi kuti vatanichitosofta kuti vandiperekedze mande iyoyo chero zvikaita se vanotoita madhiri chete mangwana kana kuri kuti ndikuinda kuti mande vandiperekedze. Alright, this is Melly, but banana chimochira ndopekuti pamwe tinogona kuzoti mande anditika maoffices esaka forwawo nechechi anditika then iye murungu wacho nozoenda unotora kuti kupala. Saka zviite kuti mugone kutsvaga nhamba dzewepala kuti mugone kumuudza kuti murungu achauya or something like. My sister, andina simba rekustopa murungu kuti usatore pa bhodhi kupala. Zvinoiti anostopwa nemapurisa kwete SIS MELLY. Kana hama dzichitadza chako chako kuita kustopa kukuzoti SIS MELLY zvavo. Isi kuenda kunobatsira vana vachinzo kuti zviri kufamba sei. What is really happening and what can be done kuti vana vabatsikane kuwana chinhu zvasisi vavo chete. Ina ndikwanisa kuti ndimise bheri yavo. But still chandinoziva chekuti kana chero akavigwa kana nyaya itaivhura inonocherwa bhodhi ufunge. Kana akaiviga zvemusoro wake inocherwa unless apisa kuda mheni. All right, cool. All right, guys. Saka inda kunda novata movata muchifunga imi guys. Movata muchidzeya nezvenyaya ishi. In picture yacho ndi disturb zvokuti. Yato ndidisturb picture iyi. Yato ndidisturb zvokudaro. Kola hello. Hi, SIS MELLY. Is it possible, sorry, that's okay, is it possible to move on and mapurisa kusite and then you just talk over the phone
to hold everything, just in case. Can they just give you information over the phone? Not giving you information to just say, mukakumbira vana kuti muri family anditi. And this case, body, if not the body to be buried, you're on your way. Not for the body to be buried. Yeah, but put body my funeral parlor was a cremation or buried. Is who called? Well, as family. You act as family. You're a family member, you're coming. I don't know. Just when I'm yeah, it's why first thing them but as family you can say kunema police wataure my funeral parlor family murukuya. You want to be there, can they hold the funeral? Alright, zvakanaka again kune mpurisa yemakuseni first. Alright, thanks Cole. Pakaipa guys. Pakaipa. Alright guys, imwe nyaya ndakanga makutaura ka. Imwe nyaya ndashuwa nditoda sekizaro unaipo ndakanga makutaura nyaya iri important vanhu vachakawanda, vanhu vainda nyaya nyaya iri important. Guys, nyaya iri important yekuti vanhu vave kuuya vekuzvigwa mari naWinston. Winston watakafonera panapa. You are not organized, you people. You are not organized. And I met you on the live. Oh, bless you. Thank you. Oh, are you the lady for the nails? Do you remember that? Guys, you guys, I'm telling you, you are not organized. You are not organized yourself first. Can I organize organizer? Guys, takaronga pana pakati group ngaritwe mune ndakakudza iva ndamira mushe mune mamol mukati group ravo imomo vanga vakunoudza Winston information yese kuti uda kutotigwa group kuda kutoti information atove nayo yese kufuma mangwana Winston atove nayo information hanomaona vari kumupa information kuti moya muripota pana pamutora information muda kunodzura kuti kuna Winston hatidhiri nevanhu vakadaro imboenda go and organize yourselves first kana mazviorganizer then you come back chofamba nenyaya because atingati tikuronga zvinhu imoenda kunorumira kuna Winston chirudzi ichocho chirudzi what kind kukudza forogonya yangu forogonya kuenda mudenga sure mungataronga zvinhu panapa patitongera tsiti mubatsikani makuenda kunorumira kuna Winston ine ndakabhoikana zvisingaiti kuenda kunorumira ha mazimba kana vedu wei mazimba soka hai hamubatsiriki makadligwa mari ndimi imi ndimuri makadligwa mari yacho moenda kunorumira futi kuna Winston kuti ndo zviri kurongwa hamuna kurongeka shuwa how come to me guys how come to me guys alright guys saka tobatana mangwana makuseni antika tobatana mangwana makuseni ndichikupai feedback ndichifonera mupurisa ushu kuti tinzoti nyaya ndichikuudza kuti nyaya yakamira sei saka stay tuned mangwana makuseni tonzwa kuti nyaya yakamira sei then we take it from there antika bless you guys mararabo